Hey people, I hope my earphones angu ari kunzwika guys. Ndaisa my earphones because vanhu vari kuseri meraini umo vari kuita madhundundu avo. Saka aita noise isingamboiti. Vari kuita kudeedzera nemwana. Saka ndaisa hangu my earphones. Sei guys. Ngandiona kuti ndoisa mamwe acho asiri here. Mamwe asiri aya. Nzwika. Jimmy Pet, how are you? Nanda kuisa mazikuru manje. Mazikuru ndofunga ndopedza ndakungohoka. Oh, Phil, how are you? Long time, Phil. Okay. I think I'm not going to better than mama. But mama ndakambotumirwa so ndinawo but kauya kacho uku so kakaita keplastic kakadonhedzwa saka ndizondomashandisa sei akadiwa. Hey, Anzi, yes, my darling guys. Zviri sei Chibani nkanyisa how you nganditangire kumusoro. Chinaka Tracy TG Chieza Nyakatawa Thokozani Mulalea Barbara Chinocheka Mai Jedrick Jude Apollonia Gombe yako Spiwe Malinga Linda Nira Melissa Mopuka Jimmy Mpeti Chipo Mapeka Omijamba Tendo Mchocha Privilege Rizi Piu Madra Piu Chamwari welcome Bondo kunotevera kana Mwari akatikomborera ndokubata uzodevera foni yako uzodavira foni yako kana ndakusvika pamarendi pako shamwari Piu ukasadavirawo ndokujamba ini Piu unoziva nyaya yangu yandikutaura nezvayo Faith Mponda Piu uri kuduma guys kuduma katombo tikaenda kumba todarika nemuduma tiinda pauri hatizopindi muduma asi toenda manyika pedo nekuduma ndokunogara naFiu mushana student Banice Gatawa zviri sei Tabitha Bandera Tsitsi Mavusa Perseverance Chuma Melissa Muringe ndivanda kumhoresa wabva mhanya Emilia Kembo Nyasha MC Arnold Mashiringo Loveness Mapanzure Olivia Zinyoni Spiwe Malinga Chiedza Nyakatawa Innocent Sarai Zvikomborero Muchochoma Melissa Muringe Rosaline Nyambipo Hassan Lifa Clara Shela Msokonda Mweresaka Jehovah akuta kumhanya Mai Flowi Memo Mavia Brisimka chamunorwa masitati ari kumhanya nhasi Eston Maigurira Kumbi Joyce Piri Taro Mukazi Chipo Magama Mudzinyasha andamhoresa Nowo Chikudza Pese unogara muduma saka aiwa zvandoita Fiu ane nhamba dzangu saka kana ndakuekera ndokureka ndasvikeni unondisendera meseji ndozokupa nhamba dzangu wondipawo dzako shamwari Perseverance Chuma muduma maziva kuti chieremi up to now handisati nyatsoziva kuti muduma settlement yemuduma yakanyatsa kumira sei handisati ndanyatsa kuiziva ini ndakadarika namuka but kwainaya sandakanoisa ndechekuti kune rimwe ziguru rinoita sekuti hamo nditi ndipo paGMB yekauti nditi ndipo pachii ronguva seziwarehouse yangoita maungira then tikabvepo tikaenda pane zvimwe zvimashopu so panotaridza kuti pandiri nezvimashopu zvakaita sekera inonziko zita racho sepecity kanzuru patokotoko papasina vanhu nekuti yange yatoo nguva yekutoti kefi yange yakutanga saka takasvikawo zvimashopu zvacho zvavhagwa
tikasvika ipapo ndaitowana baba vangu ipapo ndaida kungoona kuti muduma makaita sei yakati singadendi kuda muduma ndine shunga yetso ndakamuona kare but ndaifunga kuti muduma pandichazodzokera munenge mane mazilaini ane mazidzimba anenge achingoenda like inenge yabig location. I'm not saying kuti makashata muduma muna kushata but handina kunatsa kumuona saka next time pandinozokwanisa kudzoka ndoda mbonyatsa kumuona chaimu kuti rodhi inopinda napapa inodai chandakakwanisa kunotisa pane imwe imba soo yekuti handizi kuti mune muchiri muduma here kana ndo manew stands uchiinda nechizhira chia iyi inoenda kumasvingo kweta chizhira chinodai chinoenda muduma chaimo pane kamwe kanoita sekakoteji kane roofing yegreen ai panhu pakanaka ipapo chiri muzhira imba iyo iri muzhira ai munhu wakavaka iyeye uchiinda unoita zvekudaiwo kusvika mutsipa wavhunika uchingotarira imba iyoyo iri pazhira vedu hayakanekisa neimwe inonzi hanzi ndeyabrigidi yakawandiyana ndichazivi asi futi neroad hanzi usadzokera tinoronga munonditumira meseji ndichasvika hangu kwese ikokoko ava ndiri muno muzimbabwe ndiri tii hapana kwandiri kuenda kana ndakuya kunzvimbo yandichakuudzai kuti ndendiri but inini yangu inenge isiri zvayo zvekunzi mameeting no panenge panenge paine kera pane ndine nditorifambirawo zvangu zvemavhidhiyo angu andee ndichiita saka pandinenge pamwe ndikasvika musiti ndinongotaura kuti who is in Bulawayo kana kuti who is in Victoria Falls because aiwa mamunyei vanhu hatidi kunyaya vanhu isusu hatidi kunyaya vanhu ndikutokomenda kutoti there's a nice house yekera pamalive stream vanondiziva nditoziva kuti handitauri vanhu oh no simple for happy chimbopinda iyi linki nogara ndakuzama kupinda nhasi chimbozama kupinda ndakusa linki gatione apa ndandakanganwa guys pane pamwe so uchingobva paroi uchidzika kudai uchina nekwanyika unongotangobva paroi uchidzika nezvienda kwanyika kudai pane munhu akavaka ipapo panhu pakandinakira ipapo ini pakanaka guys unongosvika pamutindi newasvika munhu wakavaka iyi kuna vanhu vari kuita zvinhu zvavo kuvetwe kumusha kumusha kuna vanhu vari kuvaka jesus uku iko zvine zvivanhuka ndakanotsa kuti vane design yemakicheni isiri yeuswa hasi kuti ndianokaya nazvo zvinezveko zvino kuti ndo zvamuri kuteerera kumamisha kwenyu ukoko guys aiwa pazcc ndopaziva pazcc ndopaziva pane zichechiri uku kusaidhi rekuraiti uku kune vanhu handisi kuti ishope here kana kuti ichiya vaida kuita but pakavakwa zvakanaka so if it's a shop ndikatoendera kuti modai ondiva kuadvertisirai kutongoita guys panhu pakanaka ipapo kuti kana utako kumbonorohwa nemhepo uchirova nyama yako uri ipapo ndofunga that's a very nice place yekuti unoenda nemudiwa wako it's very nemudiwa wako guys unoenda nemudiwa wako andogara kwamakuvaza oraiti ndakakanganwa kubvunza baba kuti panonzi pani ipapo ende panoitwa nezvei guys that place is very beautiful handimbodi kurava nhema kana mukazoenda azivarwa aiwa guys vanhu pakanakisa ipapo ndoda maziva kuti ndoda kumbova approacha ndoda kuapproacha tangoindapo ndosvika ndoti makadii zvenyu ndofunga kuti mazishura unoita sei guys veri kunze ndini uyo ndo vandasvika panzvimbo pepepa ndikura panapo guys dzimwe nzvimbo dzonetsa kuti dziexplain nemuromo zvoda uchizvionera indakati hoteri here pai kanzo kuda vakavaka shopu kuda afuna hasati ndanyatsakuziva ndichabvunza mwana watete vangu handina lire ngatikotsvaga vekuinda navo neniwe chatotsvagawo because pakanakisa ndoona sekuti ndofunga vanhu vane disclaimer I'm not saying kuti vanhu vasina mota vanongera but maonera ndakaita ipapo ndakaona pakapakwa mota dzanga dziripo
saka ndafunga kuti asi ndipe vanhu vari fenzi fenzi, tipe vanhu vakaita sei panhu ipapa pangori unique, panenge pane two mabig buildings asi chandosanza kuti hapasi parwei paya panotenda nemabhazi achinda uku konzi kuchi achinda kuzaka hakusiko ikoko. Saka pakanakisa panhu ipapo pakanaka, ndichava aproacha, ndichambovavinga kungomira ndoda kunyasa kuvaindira ndovati makadii zvenyu, ndokumbira zvongotorwa vhidhiyo ndiri pano, vakafuta kunditi hazviiti kutorwa kuti waita sei. Pakanakisa kana kutotukwa handizozi kuti ndinotukwa, vekwetukwa havatani unogona kumbojiningurwa vozi kuti zvaita sei. Nobzi buda upinde futi kana kamera yako yakaita cross kudaro hakwasi kuedha. Pamwe ndikutovafungira pamwe vanogona kuikira oh my god nekumwe kunhu kwandoda kuinda kubhikita minerals. Ina ndingamboiti muchisvagwa chemumasvingo chekwangutu ndigotadza kuziva kuti pabhikita minerals pakaita sei. Ndoda kupainda, ndoda kutopapainda chete. Ndakangoradzwa zhira kuti iyo ndo zhira inoenda kubhikita minerals asi handipaziva yangu kuti hasati pasvika asi kuti kwakaita sei. Ndoda kupainda nomutorwa vhidhiyo ndiripo chitoti guys so uku ndokunoti kubhikita minerals nhasi ndiri pano pabhikita minerals tikasasungwa ndoda kutoinda eidhube nobs mpofu kamera yako yakatakurosa kudaiwo so buda futi pane zvausina kuaccepta uaccepte that thing chikuita kuti ndisakwanise kuedha. Handikwanisi kukuedha, pane pakangonzi edit name kick from studio saka handikwanise kuedha. Buda futi upinde. Handipabhikita minerals ise pati pavhimu asi kune kwacho cheko kunozoindwa nemwe rodhi. Rodhi iyo yakanakisa ndikaratidzwa futi ndakaratidzwa zvazinazoda kuti nditore vhidhiyo panguva yacho tatiri panguva like I said kuti zvatati tafambira panguva iyi zvazisi zvemavhidhiyo guys. Saka zvasazoita kuti woonekwa uchingoti tush nekavhidhiyo nekakadai hazvizopi chimiro chakanaka. Asi ndakamboona no pane uyu yachoni maini kwachoni kunonzi kumaini kwachoni ndokwandoreva uyu pavhimu ndopaziva pane pakagara vanhu vanenge vakazara nezvisaga zvevhimu ndopatotomira vanhu vachitenga vhimu ipapo pane pakazara zvisaga zvevhimu ipapo ndoreva kune chizhira chinozoenda nekubhikita minerals kwota kunonzi kufashu kune zibhusta ziguru kune zibhusta ziguru chaizvo ndakazoriona azichi I thought wakaenda kuspeeding taana magaya guys zvakaoma wedwe nemuchivhu ndo mumwe mandakaona kuti makati vakwe asi tisikati kuvanhu maidu mapotiho ariko kokudivira ukokoko unombogarira pasi mbichana akazara zvavo mapotiholes anokwikwidza. Hanzi kune kwari zvinorevei kuti kune kwari. Oh my god ndaifunga ndizoita sestori chaimeo guys da kuti mundiudzewo kuti munhu ndakanzwa izvi handisi kuti shuwa here kuti zvakatomboitika kana kuti vanhu vaingodero kwanzi inonzi chikosara pikoko kuuraya pikoko ndofunga by mistake kana kuti nezvangoitikawo nezvimwe zvinhu kana kuti pikoko iyo yapiwa chi unoripa mombe asi mombe 7 pikoko asi chakashanda kuti unoripa mombe 7 papikoko 1 muridzi wemapikoko wachoni haana upfumi like that. Saka manhenga achoni paidonhaka ndakamaona hangu angari 3 manhenga akatongodonha zvikanzi ingoma sei iripo akadero kana muridzi wacho wemapikoko auya achangodhura unogona kuudza kuti wakasara pikoko manhenga epikoko yangu ikazorwara ikafa chindiripa unomuripa nei? Touya kwatoke mukosi ndouya kwatoke mukosi
hanzi pane pawataura pakanaka ndepa dambudziko riripo zveeduda handipazi kuti panonzi pachiisarapo dai uyu inonzi dai noshanga aripoka nosha hapo nosha ndakakudai kuti noshi patinomboita naye tumaskits anenge ari araundi pamunenge musingamuonawo mutumaskits it means kuti haasitoripo kunoku anenge akatoenda kundini kwavo ukoko hanzi dhai aripi dhai vari kuona mafirimu saka ndatomboti aga ndivasiye vari akuona mafirimu but anga asinganzwe zvakanaka nezuro nhasi tatomuti hausikusuka ndiro tatoti dhai hausikusuka ndiro nhasi because waiti mudumu make mukurwadza anga achimanya saka hanzi belinda mutema get in touch neavo they have a beautiful lodge inonzi chakaso they do boat cruise and beautiful peacock yes it's true hazvibvumidzi eti mutema chakakiloji oh mutema yepanyika herewe unoreva mutema yepanyika yegirini unoreva mutema yepanyika here vanoti havo handivazivi ndichatotodao yakadambotolingawo ndaizinangambokoni kutokakonected nevanhu kwanyika aiwa zviti ndiri kugrenviko zvino pandinouya guys pandombouyawo kuyekerera pandombouyawo manyika guys ndomboda kumboonawo vamwe yekera washabika futi here naaiwa ndindabika nhasi tarya inonzi chiko yakazorehwa nehappy family nehigh frieds tarya nehigh frieds manje vanobvuma kusangana neni here vanhu vacho pamutema it depends guys ndinogona like ipopo ndikatoenda ndotoitawo nawo tumavhidhiyo ndiripoona win-win game taziva nawo hanzi nawalasi mutarisi hauchaisi makeup handina makeup yakapera handina makeup yangu yakapera kanawo zvaita ndichatenga makeup for the meantime mapriorities angu anga asiri kumakeup anga ari kune zvimwe zvinhu saka handisi kuzora makeup kana zvazoitawo aiwa muchandiona ndichizora makeup pari zvino mari dzacho dziri kuenda kune something zvisiri zvemakeup kana zvaperawo zvandiri kuita makeup aiwa tinoita ndofunga ndatione almost a year ndisingatoiti makeup kune vanondiziva vakabva kudhara vachinditeera ndatione almost more than a year ndisingaise makeup pane zvandandichiita chazokudza story time iyoyo ndakakudza kuti ndichiri kumbogaya guys vamwe vakanditiita story time yachoni yekuti how I renovated my parents house because takakura tichigara mu2 rooms saka izvizvi takugara mu8 rooms tikarenovata imba yacho yese tikaita zvitikaita nekutsvaga tumwoto yaidiwa saka I'm still contemplating kuti ndoita here kana kuti ndorega noshi aripo uyo noshi uyu ndichiri kumbofunga noshi paipe pataidarika napo handiti kunonzi tichingobva paroi padaikombina titi panhu apa pakanaka zvisinamboiti pandase pahodhera pandase pachii panga pataridza kuti pane magetsi panonzi pani ndo pandiri kutsvaga kuti panonzi pani and please do to motivate us please right maybe ndichaona mangwana kuti ndikamuka ndonyatsa kuiita zvakanaka story time yachoni ndine mapictures ndonyatsokuti both net before neafter pane mamwe andaida but brother yangu hana kuzokwanisa kutora saka maybe I might just use andinenge ndinawo saka ndichaita maybe ndichakuitira story time yekuti ndakafamba sechirenovata nemabefore and after pandakatanga izvozvo ndo pandakapedzera kuziva kuti makeup inoenda nekupi ndopa ndakatangawo kutosati tatozvemakeup ndakumbosiya because kuti nditenge mamaki products ndakutoda more than $100 panguva iyi gaizika kana uchiita zvinhu zvakaita seizvozvo kuna vanovaka vanoziva $20 ka unobheja kurya vheji pane kuti uti sei unotenga nyama panguva yachoni kana ucha zvinhu zvekudhivhelopa izvi
Oh, hanzi inonzi chicken shark. Oh, I didn't know. Saka yeah, maybe ndichaita story time iyoyo ndozokuiti menje I think ndichaita futi the second one yacho yekuti ndakatenga sei mota yangu yandinayo. So these are two. The third one ndichazoita kumberi uko. Mm. But handizoti zvokunzi uda kuonererwa ka ndaiita story yacho muchindiyengerera kuti muchindifurira ndenda kuti ndimi makatinyengera guys ndio makunditukisa nevanhu makatinyengera kuti ita nonangwa kuzoda kuonekerwa nemazee vanhu guys oh my god aona manje saka ndozvozoti dzimwe nguva ndimboita contemplating kuti nditiudze yemota ndotanga nekurinovheta yekurinovheta it's more important to me than yemota. Mota was just I feel like mota yakazongouyawo zvayo but yanga isiri priority yangu. It was not my priority. Tazokupinda sorry. Ndinoita handisi kuziva manje ndoita story time here kana kuti ndoita sekaclip. So maybe I'll probably ndikaita kaclip kana kuti ka 10 minutes ndokuti munyatsoona mabefore and after. Saka ndinokuitira kavidhio kacho mangwana or maybe nhasi after kauyu kangu ndichaona kana ndotanga ndakumbira watch mapictures ndonyatsa kuradzai kuti ndichiita step by step kuti ndo zvazvazviri kudhara then now even brother yangu zvimwe ndofunga aizosvodawo kutora mapicture handizivi ndada kufane mamwe maketeni achaibhuva nawo guys aya zvakaoma jehovha then ndozongotsanangurawo kekera kuti zvakafamba sei. So maybe I'll probably do the story time today ndoiposta kana mangwana makuseni both payoutube nepafacebook so that moona mapictures acho handiti. But like I said before mamwe marooms pamwe ndichatadza kutaridzai because akapera zvavo kurinovetwa but hamusati maane chinhu maona manje saka ndinongokuradzai ndokwanisa kuradzai mamwe acho ndongosiya but yemota I'll talk about this one because ndakashandisa an agent so ndichangotaurawo how I actually worked with the person. Pros and cons guys ndichataura mapros acho pros and cons. Yes, pros and cons. Yeah, so ndo zvandichaita as much as ndichida kumuperfectawo but pane zvimwe zvinhu zvanongogona kutaura kuti maybe kana uchishandisa kana kuti munhu kunokutengera kuti unofanirawo kuziva kuti pane makosi akati azichikanda moto ndidini pamota maybe ndichangoisa chipicture chitikitiki chinongoratidza apa pakati haishamisire zvayo kadiki kamota kachoni mona katikitiki but anga ari magoals angu a2020 andakakwanisa kuachieva. 2021 wo I'm working towards something. I can't really divulge kuti exactly chii chandiri kuita 2021. I prefer kuzoratidza maresults. That's basically me because ndinoziva kuti problem yangu ndikazvitaura ndogona kusaita sei kusazozviita. Chakaloji chero iri pagoma padhemu kwarozva uchienda kwamakotoesi naizvo want to meet you. Muripi ishe chete mpofu Billy? Where are you? Iko zvezvi ndakubatika manje. And maybe I'll also share with you the reason why maybe ndakazomotivateka kuti ndingoto ka 4-wheel because it was impossible for me kuti ndiende kana kuti lese ukanzi uya pakati kuno kusaidi kwedu kare kwaiva nemakombi iko zvezvi makombi ava mashoma
saka kunomirira kuti ndinomirira laini rezipo guys handikula nhema waiti uchienda kumashops uku laini rei rakareba pagrandview 3 mashops apo rakareba vanhu vakamirira zipuku kumakombi kwacho kune usina makombi zvasiyana nekudhara kunavo vakabva kudhara makombi asina kuwanda like that saka ndakatanga kufunga kuti chigara kuti ndichibva kunoku ndikuda kumira laini rakadero ndobva futi kutaundi ndichandoriwa apa ndopandikambokudza story time yayo kuti ndatachaiwa transport ndikamupinda mai mwana ndozvakabva musi iyoyo ndakandati ndikangomingiri namauyi yangu ndikubva ndatongotenga angu kavhiri kangu because iyi mamanyira takaitapo tichidzingirira zvimota takamanya nazvanzi yangu mai mwana aiwa adimai haagari kuzimbabwe revai maserwe adimai anogara kuaustralia ndakatodzika maiwe rashid opa ndozvanditori in real life zvako adimai anogara kuaustralia but I'm sure akauya kunoku I don't have any issue yekuti ndisangana naye ndinotosangana naye ndoti takavhidhe ndototi hi guys ndoti takalive stream ndototi ndasangana naadmire handakana problem nazvo zvokuti vanhu vanozotaura kuti ndana basa nazvo izvi cause handina chandakatadzirana naye admire Ru FTD it's these are not only one story time. These are 7 story times. Tautozoita tumadhirama twemadriving tichatsvaga kuti toita sei guys ndakugona zvangu but handikuraya nhema jehovha musiko wedenga vanhu vanodzisa vanhu kudhirava vane patience ndofunga kuzoti kwandichazoenda ndakunonyatsa kuti mhingirikini chai hakune kwakaoma kudziswa mota legai vanhu vazoti kudziswa mota mukadzi nemurume hazvibudi thats number 1 number 2 kudziswa mota nemusibling yes kwakanaka handipoti kureva nhema kwakanakisa but ndakaona weakness yange iripo kana kuti problem yange iripo yairi yekuti because tiri masiblings ka anogona kundiudza zvakanakisa chaizvo zvandatoriyeshoka but because ibrother yangu ndogona kuita chit kuti ukutondiudza iwo saka kuti handizivi here otoramwa papuri pakati perodhi gezi wakutomuramwira kuti totondijairira apapo muri pakati perodhi nemwana iye anenge achikudzawo because handinoda kudzakumwe maybe vangwana ndikafunga siritembiyo chakubve pakati peka ndakariramwa seri ndikati dakutondijairire apo ndakasakwanisi kupindura iyaiti hazvipindurwi kana uchidzidzisiwa itonyarara kutonyarara skeni manje ndata kuti aiwazvo iwo haufani kuteka advantage nekuti dzidzisa saka handifani kupindura ndinoda kupindura kana handikuseka namuzogareka aya taipindirana nokuti aiwazvo iwo utoti wabuda ndoti iwo unosaka unoti handizvioni kuti ndiri kubuda ndinotozviona izvozvi utondireshera ukundotishera apo munhu anenge achikudza chaizvo but nhau yekuti muri masiblings ka inotokanganisa zvokuti unenge kuti andiudza nehasha kapa asimudza voice kapa apo panenge pachidaiwoka pachidai apo pachidai pachidunduvira because ukudziskaka baba ukaiti zvoni asi hasha ndikuseka namusagare ana baba aiwa zvesister hasha apo ndininde kadeu takamutezezideuzo apo pamajijangezati upenyu hwakaoma innanosvika hamene zvatingorizo tinekakate chingoita naso pamunhu anenge achitondiudza chaizvo but the fact yekuti ndiye andiudza ka ndona kufungwa aiwazvo iwewo watondiudza apa paiwewo usongo kutoti handisi kuziva zvandikuita here panapa uona manje
uyu wandibatira mazuva ekutanga yachiita kuno kuminda kune kuzvigiraundi kunodzidziswa uku adaiwo vachinditi uri eshe dai uchiita seri ndikataiwa usabata andibatira zviri kundikanganisa mwari wega zvakaoma ungozvindikanganisa uri kundikanganisa kutoti ruoko rwako parunodai so unochindikanganisa zvinobva zvandikanganisa kufokasa nerwodzi ndikazvifunga ndotanga kuseka ndega ndoziteka namba but panguva iyoka pane pasitomborina munogona kutodzoka musingachatauri mese because unenge chitoti saka iri mupfungwa mangu ndechoti sikewo ukufunga kuti ndasingazviona kuti pamberi apa pane chikomba indasida kuri nzvenga wondudza kuti nzvenga saka uda kutondiudzira zvandoda kutoita pamusoro pazvo zvandoda kuita ndozvaunondiudza asi ndasasikwanisa kutaura because anga ndudza kuti hazvidi hasha hazvidi nharo hazvidi kupindura imi uchizoti hazvidi hasha hazvidi kupindura uchiudziwa munoreva nemagezi apa panopisa kuti chipise kuti ndamupindura mana ndatogera ndakumupindura gezi kutotidza jehovha muzivi kuti inga une patience wonotion wacho very patient ofati nangwe nemiwo munhu wemurani wacho ndigona ndai gezi hazvichini haiwa zviya zvadziti kuriva nhema ndakazovahwisa vanhu vaya but hapana chi thank you tg saka shero sofa wasangana mashere marians mangani handina wandasangana naye kuna December vanhu vaida kusangana neni pane vamwe vaingondibvunza kuti uri kupi waiwati but December everyone knows kuti ndakataura kuti I wasn't feeling well so ndakangozvita self isolate for like the whole entire month saka handina wandakasangana naye handisina nhamba dzako idzi ndo nhamba dzangu idzi no one 07878722 0787 2285 I think ndidzo one zvinoshote here idzi ndidzo nhamba dzangu idzi idzo no handiti zvemawhatsapp group handizogoni kuri controller plus in general handizvigoni zvemagrupu ndingada kureva nhema bhili zvemagrupu handizvigoni vanhu vangatozonditi ndikuvadadira because ndisingagoni kutotaura mukati megrupu macho handizvikwanisi even pamawhatsapp in general handitori nawo whatsapp vanhu vegrupu kana kunzi grupu rechakati handinei ndingada kurevera nhema handina kana grupu handitozvigoni zvaka hazvisi mandiri zvemagrupu handitozvisei but handitozvigoni kana zvezvekuti hanzi grupu rekuchechi grupu rechii handitorina kana grupu handitori handina bholatso no problem tiriko isu hapana kwatinoenda ishe chete mupofu bhili uri kupi where are you netsaiuswa uri sei hanzi ndoda kumboekta newe ana grace aiwa magrupu handidi ishe chete handidi handizvigoni handidi kuti like in general handiti zvinhu zvandisingagoni ndikangodero ndakutozvipa peer pressure inini ndakutanga kutogara ndichigara kuti ko ndazoita sei ndikazodii ona gurupu akana vanotonyatsodzidza kubva kudhara ka vanotoziva kuti amaya handisi kana whatsapp group handitozivi ndotoshamisika ndeibvunza brother yangu washi mumwe musi pakandipa foni yanga ichiita something
avoti ai resoka remachi amenojekti. Ndikati une simbe huru ndurana 70 mamessages waona manje. Handitozvikwanisi because mamwe ndakatofuta kungoti ndaita gupu racho raita ndini ndakangomuta handitozivi kuti ndotaura nezvei handizvigoni. Handitozvigoni ndakazvikoniwa izvi. Plus chinozoitika manje pamwe ndechekuti pamwe mugurupu macho vanhu vaderoka mumwe anogona kuuya unonzi kuti ndotaura seiko zvakanaka zvisiri rude, kind of like not like kutonga as such but unotadza kuri controla gurupu racho zozofamba sei posons nyaya nhingi yakabuda gurupu rana nhingi rewhatsapp group that drama handidi. Maya kwete iexample yandiri kutaura. Ana chainoma zviri sei? No problem. Uyai tiripo. Asi takavhura chimwe chemanezi tiga handirizive. Tikaita 40 minutes ndobva ndakata live yangu guys. Ndienda kumboona kuti ndoita video yangu sei yandoda kuitirai. Thank you, Ishe. I'm coming home soon. We'll look for you. Ndokumba kwedu. Okay, no problem. Esatiri hapana kwatinoenda unless kana zvichi lockdown yapera, because TKC handikwanisa kuedha kamera yako yakaita close saka handikwanisa kuedha because inini I actually told myself kuti there are some things I want to do before Mwari vanditora. Number 1, traveling muZimbabwe. Kutoita kuti ndiri kutotenderera ndichitravela muZimbabwe. Inini ndo zvandoda kuita. Akambi yeZimbabwe ndisingazive kuVictoria Falls. Akambi yeZimbabwe ndisingazive kuti Zimbabwe. Imagine ndatomboita story yacho iyoyo. Kuti ndinobva kumasvingo but handitozive kuti Zimbabwe iripi. Zviri sei manjenjenje manjenje makakasira musoro. Wagara wakadai ingawani? Manjenje mamukadirini, you looking beautiful. Ndikutoda uruka musoro yondirukewo. Nhasi handisvoda ugona zuro zvako hana iwe. Amen, zuro ndakatambudzika. Chii chaitika nenetwork? Vanhu vazhinji vandanda kubvunza vaitoti vari kuexperience the same thing. Hanzivi sei zuro nakuswera zuro. Especially magesi akamboinda. Maifanirwa kuenda kurufuka pane kuenda online. Ndaida kuenda, ndiri kunyembera, ndaida kuenda but ndakashava kuenda naye. Then the other goes waingotera kakuri kuenda vanhu vakawanda ndikoko. Ndobva sei kuno kuGreenville? Waingotera kuri kuenda vanhu vakawanda waisvika. Imi kunoku kwatiri kuzasi kunoku. Waingoenda vanhu vakawanda. Vaingoendawo vhaya kambozoma warinjenjenje. Wait, hanzi chero traveling yako inenge iri sponsored here unoita wega. Asati hangu nana sponsor, but if you want to sponsor me, you're welcome to sponsor me. But I'll probably start by myself. Zvangu ndichingoenda chingovhunza kuti kana ndasvika muprovince yamuri, I'll just let you know kuti guys ndiri muprovince yakachakati. If you wanna meet up, kana titetese mavideos tinogona kuita. If you got something choda kuti ndikushowere, then I will probably do that. Pasina hapo kuti tiri kungengana unochi, because it's just for me zvangu kutravel around. But pane maplaces andamboona nekudzidza kuti vanhu vanonyatsa kugara sei kune dzimwe nzvimbo, especially like kubhinga nevanhu vanotaura vhenda. Vanhu vanotaura vhenda vari kubhinga here, ndoda kumbokuenda ikoko. So I think I'll spend most of my time ndisiri pamba ndichitenderera ikoko. So maybe but there's one thing that ndakanotice zvangu ndakambofungwa ndoita zvebhazi here.
but nebus manje it means kuti haukwanise kuona nzvimbo dzakawanda, so it means maybe driving ndichienda chidero ndombotyurawo kwandinambonjemerawo. I'm sure ndinosangana nevanhu pakufamba apa. Handikwanisa kukuedha kana usina kubaya lingi. Tatiana, how are you? Tatiana is former classmate young guys. She's my friend. Taurai zvenyu manjenjenje. Ndoti chizve chagoziva tanga tasvika papa. Chero. Anti bhazi atiite guys, piyasa nyongwe unewo kuconsider naimi aiwa manjenjenje. Let's discuss about this thing. Even uda kutravela around Zimbabwe. Inini, I'll do mine is a little bit unique zvangu. So ndaiita yangu kam ndaiita vari kuplamti vari kuplamti. Okay, basa manjenjenje mune maechoes. Handina chimwe chinhu chiri onini, handina anything chiri kutaura. My other phone is off. Handisi para. Taure manjenjenje. Wakatravela around Zimbabwe handiti. Then inini ndaiconsider kuti zvinhu zvandaidzidza. I actually did that on purpose because ndine friend yangu, so pane paevent yatikamboenda. Paevent iyi ndaitarisa ndichibvunza zvaimubvunza ita samafuel cost akuti akamira sei nemahours atatifamba apapa. Zvoita sekuti tikamboenda kumasvingo isusu guys, kungosvika masvingo ka iwe ari kuzadza tank unoenda wozadza tank kudzoka. This means kuti une wabuda almost tongoti kuma$80. Handiti meaning kuti inini pandakagara pasi ndikazvifunga trip iyi yekuti kudaiwo so choita trip kana kuti yekuenda imwe district yakata sekukuko it's full tank futi iroro uchidero. Zvoreva kuti basa risinane here because unenge uchinzikana kuti kubva panapa kusvika panyika $10. Example ndikutaura. The only disadvantage iripo ndeyekuti hauzokwanise kumira pachivhu uchimbotenderera kana muchivhu muya uchida kuona dzimwe nzvimbo uchienda kuzasi because it's not about kuti ndoda kuona mutaundi town ndogara chimaona mataundi aoenda muzasi macho imomo because ndo zvandida kuita before ndanzi mwari anditora zvake. That's what I want to do. Saka ndo disadvantage chete yebhasi. Haukwanisi kumira, haukwanisi futi pamwe ukazonzwa kuti kune zvakati zviri kuzasi kwakati kana kuti pamusoro changa kuzasi uko haukwanisi zvete sei kuzodzika ikoko. Ndo disadvantage yebhasi. Unoona manje unofanira kufamba according neschedule ichi yebhasi although zviri cheap. Ndo disadvantage. Pafuel guys, fuel is mine. Ndinombozvifunga kuti ndozvida hangu kakuzviita but fuel ichandigegedzera. Get your point, bus is cheap, is very cheap, but hauzokwanisi kuenda kune dzimwe nzvimbo kuzasi kuya kusingasvike ikoko haukwanisi kuikira. Ko variko vanosvika sei? Unless unenge wakuita sei, unenge wakuti ukabva, let's say for example, ngatiita sei trip yekuenda kumasvingo, unenge wakuti ukasvika let's say kuchivhu wodzikira muchivhu wotsvaga tumota tunoenda kuti nzvimbo twauda kuenda wozodzoka futi kudai. Mabhazi manje mamwe anopera kumadistrict ikoko, unozofamba sei? Aiwa, iwe usati waronga zvekuti unoenda seka, tanga waronga kuti trip yako ora totiri kuenda, let me use route yekupi yandoziya, totiri kudaenda Mira, wait a second manjenje. Tanya handisi kukwanisa kuedha kamera yako yakakrosa. Zviri sei? Saka unofanirwa kuronga kuti uri kudaenda kumasvingo kana wobva waronga kuti from Harare unobreka up uri kuchivhu, then from chivhu kana uri kuda unomira kumvuma, then from there kana uri kuda unomira kwachaka chatswedzi, all those areas. Ndozvaunofanirwa kutanga waronga kuti paunenge uri kuenda ipapo what are the accommodation arrangements
because if it's gonna take you a week traveling, uchada pekurara kana kuti uchada futi kuzoziya kuti unonogumirepo wozodini. Saka unofanirwa kutanga waplana kuti rwendo rodaenda totodaenda kubhinga. Kuti I don't know kuti bhinga neHarare how far it is. Kana kuti unopfuura nekupi, unoenda nekupi, handitomboziya hangu bhinga. But I know kuti kure neHarare. Saka it's not like a journey yekuti unoenda uchidzoka. Kana kuti ukada unopfuurira, because I know you can connect Bhinga to Victoria Falls, you can connect, or I think Bhinga neKariba era hameno ikoko zvinoconnectana nerwizi. Saka iwo kana uri kuda kuenda kubhinga, unofanirwa kutanga waziva kuti pandiri kutravela from Harare to Bhinga, alright, kune zupko riri kuendako, rasvika zupko iroro, and then what, uri kunorara pai. Kana wauda uzoconnecta from point yawaburukira zupko to another point, wakufanirwa kuziya futi kuti uchaconnecta sei. Ndozvakangoipira, like you need to have a draft, like a scale yekuti you work on it, a planning thing yekuti you work on it kuti uri kufamba sei. Because like from Harare to Kariba iri straight journey, you can go nebus. But kana zvazvemastopover zvinongoda kuzoti kuKare uchanorarepi, kuChinhoyi unorarepi, then from Chinhoyi to Kariba unorarepi, and all those things. But if it was just a one way, usingada hako kunoona kumusha kwedu vamwe kuti kwakaita sei, unongokwira zvako bhazi rinonokusiya kumusha kwedu. Ronokusiya kwedu gokwe, rinonokusiya kwedu gokwe zvakanaka chawasarira, saka hapana nyaya. Mechimbonzwa Rusi Chemwaita. Chemwaita. Chisamanyika kaichi. Avanenge samanyika ava Chemwaita. Kwedu hakuna akadai. Yes, asikana zviri sei? Sisi Rusi. Ndiri right hangu muri sei? Yes, share. Mbazi munenge muine huku pamusoro paine mbudzi. Hanzi Yesu outside. Taurai tinzwe zvenyu. I'm happy to join your chit chat. Ndangofarawo kuti nhasi ndapindawo. Thanks. Tikumbodiscussa hangu mapros and cons. Vanhu vakaoma. Apo chimbogaya gesi ndabata kafoni kangu ndakuda kutangodewo bhazi mune vanhu kuti hi so nhasi ndiri mubhazi ndikuenda kwachecheche tirimo muno machecheche vanhu vanoti titikanganisira muno but yes, that would be very funny though. Aiwa, comment section ma1 inonakidza. Inongotinakidza gezi ndikaifunga soiyoyo inondinakidza kayo. PCJ imandieditone PCJ zviri sei? PCJ ndodzoka ndichambomute. Alright. PCJ handisi kukunzwa. Muri kuti sikone uya. Nenyaya yekutravela the whole Zimbabwe. I think it's but you're using a bus or car, you not cheap. It depends nekuti iwo motikari yacho unayo here. Kana uinayo it's fine. Asi kana usina unotongoshandisa bhazi, hapana yekutamba. Itore henyu. Kuita zvinoenderana nehomwe yako. Very true. Muri vinhema. Pamwe unogona kuita kana zvendege. Kutravela around Zimbabwe nendege. Private jet. Andichipaita sponsor here apa. Upi? Paita
sponsor uya anga achibvunza uya anga aritoda kuluka yekuti una sponsor here pamwe anga achida kutokusponza. You don't know. Really? Oh my goodness. Ndege name ungasatonzi ungasabuda muGuinness Book of Records kuti waitravela district to district. Tourist. Aibodo akanama. Kumusha kwenyu ndekupi mimi? Pamutare. Right. Inini yangu zvainenge yakaita for example, let's say ndachuza kuti Manicaland. There's a way yangu yandichaita nayo inini. But let's say Manicaland. Tiwonga pamwe ndambotora video ndiri mumaronza nombotendera tena nombera mamisha kuti maronza anga mayazoita sei for example. Ndotsvaka kuti vanhu zvavari kuita maronza emo ndichita zvandikuita ndichiti toita nawo mavideos edu. Then ndapedza ipapo ndoenda pamwe ndosvika Marisape. Pane imwe futi before Rusape inonzi chikwei kana tusina kuta Rusape. Nyazura maona manje ndichingotendera mukati momo pamwe nechitizoni manheru ndozvinoda ndamamutare example ndombotendera tenderera china location but musiti yeah, but I feel like masiti ndamajaira but I feel like ndoda kuenda like kuma outskirts uku ndokwadeda kumboenda kuchiona kuti vanhu vanombonyatsa kugara sei chete kungoona lifestyle iri kuitwa nevamwe chete. Then maybe from there example from there pamangwana ndakufuma ndakuenda ndafunga kuti mani ndoenda nekunyanyadzire kana kuti kuBetnaf or unoenda kuchimanimani but definitely kana ndichienda ikokoka tinopfuura nepamwe like kunonzi kuchiko ukuku mamutare muchibuda mamutare muchienda kumusoro kuona kuti kuzimunya ndizvo apo muchienda kwamutare paningi apo uchibuda mamutare wakuenda kuchimanimani. Alright, pazimunya. Example pamwe ndaunoona kuti muzimunya makaita sei vanhu vemabhazi havazoendi neni muzimunya umu ndodurya magwavha indangotenderera ndingoona kuti ndozvakaita zimunya that's it ndatendera ndabuda ndoinda ndichingodero ndombomira pangozha paya zvangu ndiripo 1 hour ndakamira pangozha ndichimbotaura nyaya inovanzi pangozha from there ndodecida ndichiti kudecida kuti take this route inoenda nekupabiriri kunenziwa wati pane route iyoyo or take the other route. Saka zvinotoda motikari zvinotoda personal car. Pafuel ngatimbota example yekuti uri kufamba udaro but fuel yobva yapera uri pakati waexhausta maresources ako pamwe ne$300 yawaisa budget for fuel yopera yese fuel apa usati wadzoka kwarari unoita inenge yapera usisina mari here kana kuti ndiri kuti ndinendekesa budget for example yekuti $300. $300 mubvunzo wangu uri pakuti mari yako inenge yapera here kana kuti iwe fuel inenge iri motikari ndo inenge yapera pane chinenge chapera 1 kana kuti kana iri fuel inenge iri motikari inenge yapera ndipo paya paunoona tuma face tuya tinenge tichifamba unenge une jerrycan yako tunomhanya pamagrowth point apo wototipa 5 bond inenge zatobhadhara asi masiti ndamajara asi munhu aziye rotiekeda wafambwa hauzive pane eastgate handizivi marodhi ndokuzoti iri koko but masiti handimaziye wafambwa hanzi kwapiri inosvika futi ndichadarika nako ndichaona ndotayo zvandiri kuti need to plan kuti let's say uri kuda enda kuwhatever kubhinga kana kuchimanimani wotozvidza kuti inini pandiri kuenda kunyanga ndiri kupfuura neapa woita your rough sketch chero ukaona pane 10 off iri kuinda kunyamaropa iwe haisi pamepu yako you ignore it kwezi ukada kutedza kwese
anenge aona magwavha akuda kutena. Gwavha riri nani kaunenge waritana. Zvino ukaona pane 10 off nekunzi nyamaropa 10 Ks. Wobva rega ndimbonoona kuti kunyamaropa kuya kwakaita sei. Rega ndimbonoona kuti kwakati kwakaita sei. Hazvisi pamepo. Ndopainoperera munzira kafuwa. Aiwa, you need to plan. You need to plan. Sit down your pen and the paper. Plan kuti from Harare ndonomira muchivhu kana ndiri kunotsaukira kuda unoona misha yekuchivhu ndiri kungonoona iri 5 kilometers away ndonoiona ndodzoka chero ndikazoona pari kunzi kwasadza 15 Ks because haisi paplan haisi paurongwa unoignora wongoona signpost yakanzi kwasadza wotorwa picture yako wodzoka. Ko kana ndazwa kuti kwasadza kuzadzasuko kune munhu ari kuita maziproject ari kuita mazikuru ndo ndafira kuti I just want to go and learn kuti ari kuzviita sei. Unogona kuenda unoenda but wochikansela manje kuenda kupi kumvuma wochirega kunotenderera mumvuma uchida unoona misha yekumvuma saka unenge wakutoona kuti apa ndaenda kwandandisiri planned for my funeral saka kumvuma uku kuti ndinoona misha yekumvuma woregedza. Chero zvaunenge wakuita izvo kaizvo zvakafanana nemunhu anenge aplana ka like urida kuenda unotenga grocery rako handiti wonyatsokunyora nyora pasi wapinda mushopu takarasima wakusiya zviya zvawanyora pasi zviya wasvika patiru wozodii wasvika kumba unoti mafuta hauna watenga macookies. Apa mafuta hamuna ekubikisa hauna watenga mabhiskets watenga mazepe watenga maputi unoita sei? Saka kunyora kwakanaka. naro FTD wotibvunza kuti kubva waHarare kuenda Mutare kunoda how many liters fuel, then iwo pakanzi 10 liters iwo woti so I need 20 liters kunda. Zvinoreva kuti kunda kuenda kuenda alright. Wodhabhula wogara wakangoita dhabho ukazonzwa kwanzi kune nzimbe woendako wakasununguka unotanha. Maybe first trip ndichaona first trip yangu kuti ine yakamira sei yakafita kundigwadza because definitely unokuda kuzoda accommodation apa ndoziva kuti uloje kuzimbabwe atoziva kuti uloje muzimbabwe dzakaita sei uziva dzakanaka andizvo ndotoreva zveapa dzakanaka kudaro unosatombozwa kuti uzi mari wanzi muloji $50. Shema vanogona kungokuchaja vachifunga kuti wauya kuhanimuni futi wochajwa yakawanda amenako. Basi package dzinosiyana ari kutenderera hake ukatonoti ndiri kutenderera hangu tichiona nyika vanototi tourist kauyu. Unongori tourist zve saka vanotokuchaja ukabva kuru. Aiwa ndikubvunza ko ndikavata mota ndokunosvika ndikavata mota ndoenda kunopaka pasi kada kuvata mota ndoenda kunopaka panzvimbo dzakaita sedzipi. Unogona kuzobiwa manjuru wakavata motikari mako imomo. Vanhu vanosaita kakuona kuti uyu munhu munyowani panzvimbo. Nungu wakarara panzi. Ndabudisa zvinozona. Unoburitswa mota yoenda. Imagination yenyuka yakaoma. Zviri sei? Yes, Shema. Zviri sei? Ndiri bo, uri sei zvako? Ndiri bo, itibvunzei tinzwe nyau yedu yatikutaurei. Vadonha. Vese ungari pasera pawangodonha ndisesei. Yatimbonzwawo kuti kwamwanzi if you decide to use your car don't hasi tangada kuti chii unorara mumota guys apa ndiri baby mai mwana ndo ndega guys ndega aiwa kurara motikari hakusi safe yes racheo zviri sei
Hansi Zim has A, B, and B too. Hanti tried them. Okay. Asatomboshandisa zvedu but tichazama. PM angadonha regationi. Yeah, PM that's ndeipi pagaraji. Shema? Yo, Ndeipi? uyu Pearson. Inini advice yangu Shema, ondinzwa? Guys, onewo guys. Asinomukawo kuZambia. Kana Mozambique. Kana ungaenda kuFaro unomuka wakuZambia, kana ungaenda kwaMutoko unomuka waMozambique amenako. I'm done. Vanhu munozvionepi zvamunotaura? Handi ndakuudza kuti unomuka uri panze, mota yaenda uyo mato uyo. You can use a bus, Shema. You can use a bus. Inini I prefer kutotushandise bus Shema than motor. Bhazi ndo rakanaka ka. Bhazi ndo rakanaka because iwewe unenge uine nzvimbo dzori kuziva kuti todaenda kwakati handiti unogara bhazi wodzikira ipapo then wotora tumamota tuya toyo tumushika tuya then tinongokusvitsa kunzvimbo yoda kudini yoda kuenda wazviona because inini ndomboona hangu vamwe ma-YouTubers anotravela they use bus and it than your own car because your own car in advantage nema-disadvantage as well. Fuel, pafuel memwana pafuel exactly. Ona kuzopona kudzoka kumba guys. Jinja chete. Ndakazopedza mwedzi wose ndakagara kuti bani. Ndakagara ume kurenda guys. Apa lendroji wacho nengo asingadika munhu anorenda 1 month. I can just imagine amana. Kupera kwaderekera nefiwo ndiri pakati. You know what is also Shema when motor toti vanhu vanozoti nekamera vanhu vazhinji vakunzwisa kutoti people they are doing videos, they are doing YouTubers things and it. So apatombona unongoudza vanhu kutoti nini I'm a vlogger and it. So I'm doing my things. Apana munhu ano Mati gaya chimbogaya mana wasvika kuti mangadi zvenyu I'm a YouTuber. Ndototiwa video pano. Ini unotofanira kutobva nekure. Kana uchatenga shampo dzawo utodzitenga dzose. Utotaka muri kuita sei kumazuva nekuno. Wana kuti tokumbirawo kutora ndikumbotirawo video so. Shema. These days vanhu vakunzwisisa Shema boss. Ndo Shema. Kana uchida ka tanga watanga maloji wari kwakangodaro ofa ungova offer kuti unoadvertisera for free then iwe unenge uchizobva akakuenda ikoko unoshuta kavideo kako uchiadvertise iwe wakutonoona plus wakuvaadvertiserawo watopedza iwe rarako watopedza so unongovaadvertisera so Yes, donge vachida vamwe vachatogona kuramba. It depends. Vanoramba zvo but handiko nezvakungoshandisa ma-musicians chiikuadvertise saka unogona kungokwana ipapo ungoadvertisawo so wachirega ndatombovaapproach ukazoenda kumusha kwekumusha kavanonokubvunza kuti ndochii ichocho unoendawo kumusha kwekumusha kavanonokubvunza kuti uri kuda advertise chii. Oh my goodness. Saka ma1 ewe antori nepoint wangaiti mota yako idiki inogona kusazonokwana kufamba mumapoto kana mune matombo mumarodhi anenge akadaro saka bhazi I think it's marodhi ekumamisha guys to be honest marodhi ekumamisha akashata guys anombonaka so ukayuza bhazi rako wadzika ende mapozero abva aita ndianiko Shema
network ndofunga saka yabva yangopodza akavhara maziso. Yeah, I think network. Inini ndinoona mamwe ma-YouTubers akawanda wanoita zvekutravela izvozvo. They use bus, unoziva. Wanyanisa mabhazi, wasvika patown, tasiwa tega. Tasiwa tega. Yeah, sure. Yeah. Yangu ameno. Ndakuenda guruwe kana kuekera tizivi. Ndakuenda kudande. Tachiita sekuti show yedu. Asi miyatimbonzwa ndagumira papi zviya. Hanzi unonorara WhatsApp. Right, metinze uyati sintaona right atitange iyi hanzi naruva uchipa unongochiwedzera uyu uchipisira vanhu mufiwo mauyu. Ndakambonzwa mumwe munhu akati akakwidza vanhu mota vachiinda kwavainda ndobva vadi atorwa mota yachoni nevanhu vachoni saka ndinogona kuzotla kuti imwe kutekera iyoyo hanzi ndinogona kutya hanzi if you decide to use your car besides fuel you might have to service your car before or during the long journey. Remember your roads, okay? Thank you nechirongwa cheko ndatine senao ndakutonzwa zvinani awesome memo. Besides fuel chero paunoenda kunotsvaga magwavha uko maroad acho anouraya mota. Imagine kuenda nemota yosara kubhikita udzokera nebhazi. Yeah. Good point. Unotoadvertise a car hiring ikakupa mota to travel the whole of Zimbabwe. Wow, that's really nice, guys. Yeah, that I think is a good idea. Hanzichema ukaenda kunoniwo ipapo hazvigoni ndotonoexasotobirwa munhu wedu. Hanzi ukaenda kumamisha unoona pasabhuku for free. Wow. Utakure chitupa dzo. Utakure chitupa. You never know, guys. I might meet my soulmate. Peter. Kusonde yakaindepo kwa chimbotiridziroka Peter iwe Peter. Speaker ratorwa naye kana speaker rakatorwa na uyu nevakomana. Ngavasadaro. Ausisina speaker mazwana. Rakatorwa rina vakomana. Vanokukweretesa zvongotiridzira Peter iwe Peter. Ndichakuimbira mangwana. Chris Kavembe ati vaka yako imba votora mavidhiyo. Sure vanozva wani konkwende yako hanzi konkwende yako unoita sei wakana nebhazi uchitora mavidhiyo apa nemukwende unobirwa. Endobva kwaguti kefu kubiwa oro kubirwa uchipa vanhu malift. Very true. Kumba kwedu mota ikaenda unotsvaga PA ukapa lifti machembere nemadhara uchitarisira mari unonzwa kutonzi mutupo ndiani zviya wakaita basa apo wakatarisira fuel. Oh my god. But iwe Shema handiti it's not a journey yemangwana here. Everything needs to be planned. Plana unyatsozviudza kuti by August ndoda kuda. Wozviudza kuti by August ndoda kunge ndachibva. Ndochandikutika when it comes to fuel kana kuti wozofanirwa kukwidza vanhu for fuel cause kana unga wakaplanaka wanyatsozviudza kuti by September ndifanira kunge ndareza 500 yangu yefuel 500 yangu yechikafu chi kana zvinhu zvako zviri in place. You don't need to give somebody a lift kuti vakupe mari yeuyu kutobvunzwa mutupo ikoko kutori bho futi.
Ameno. But ma-pros and cons ndaimafunga ndiri ndega zvangu saka zvangondinakidza pandaona uyu comment but ndatongotega tidiscusse ma-pros and cons aripo akawandisa chimwe nechimwe chine advantage and disadvantage unless ndapedzera futi for example fiwo yangu ndikaziva kuti yaperera lese ndapika mutoko hamene kuti inonogumira kupi kumusere kokoko ndapererwa ndofanira kunge ndine maybe emergency yekuti ndotombozorenda pamwe mukasiti kachoni for the last few days dzasara ndodero ndombodzoka ndozorora ndokondinya ndichidero vakozondinakidza here asi ndendotofamba nemibhedha iri mumota guys you must plan very well. You must otherwise unogona kuita traveling yachoni but wozosara wabroke woita futi losogona kudero saka zvezvezvo unofanira kuzviconsider. I think ndikabva panapa ndichaita story time dzangu yangu iye ndobva ndaatacha mapictures angu awati then ndobva ndatoexplaina kuti ndakaita go bankrupt or bankrupt handiti inonzi bankrupt kamanjenjenje asogeva nozodii uchivata mumota gaizi anambozvifunga kuiwo kushandisa toileti yachoni bosai unoendepi? aiwa unoenda lese panana vana chicken ini chinyi nzvimbo dziya wotonogezera ipapo arikudaenda kumusha kwekumusha uyu kumusha kwekumusha unogezera kuruizi iwe unofamba nebhaketi rako guys ndinganyeberana pane disorder guy wandofolowa anozviti aemarwa anotravela zvisingamboiti amarwa iyoyo ndinambomona tichitravela nemota ashandisa bhazi even me too I follow him nomufolowa ngatombomunyeye guys ko imba Shema ko imba yawakavakira maperenzi ake nadhimu wangu nesista yake anditane sista yake ipita futi YouTube anonzi dhimu wangu asi muzimba ka ndiye asiri muzimba ndokukinya alright andandaona ka zvakanyorwa zvacho kandikati unozosubscribe asi no but kwakanyorwa kazi like you know the other language ndokukinya ndine ndichifamba ndega guys mukasagoti ndakatorwa here ndichifamba nematende chimbotanga nekuenda kwabhora wodzoka wobva waenda kugoromonzi wodzoka woenda apo pakona wodzoka woenda kudomboshava wodzoka woenda kupi wodzoka uchidzoka kumba amarwa ndaitaura naye ndiri kuthailand ndamboita kuthailand netunhu twanguwo twafanira twake zveyoutube but ndatanga kutaura naye akandibatsira akatondipa imwe advice ndobva atozondibatsira zvimwe zvinhu because pane zvazvaitika because ndandaona vhidhiyo yake yaangaita about the same issue yandaka encounter it was very nice ipapo mazai ndo paangatodana bo angari wakarambana vanhu mataa maziye mushemi ungatenderedzwa africa yese ungatenderedzwa africa yese timatai tinonetsa utu vakasheni maafricans ndakangomudashem sorry zvake
Akarumwa ndakaona imwe vhidhiyo so yaakaita aitorakidza mawanga ake akarumwa achiita sei. You said. But realize tisingazodi kureva nhema takuanalyza zvedu marwa ndofarira singamboiti but pane imwe vhidhiyo ndakamboona vakaenda kucape town vaenda kucape town musikana uyu vanhu vekutailand chandakaona the way yavanoita love yavo yakasiyana nethe way yekuno kuafrica by far vanhu veukoka vangona kufamba vakabatana maoko vakagrebhana and vari very affectionate haminoona kuti ndino experience ndichiti chii but that's who they are vasiyana nesisi kuti ndingonogona kusvoda vanhu kuti pane vanhu mukazokwebana maoko here vanhu vakuru varipo one here kutekera something like that variko kuekera kukapa uko kucape town uko handizi kuti wangoda kusvedza here bhouya kana kuti mukomana wangoda kusvedza here kana kuti tichakaitika paya uyu wada kutona kana weida kugrebha mukomana here kuti daiwo then apedza kudaro kudai funga kuti mufesa chai zvonongodiwo musikana wese kuti unobva waiswa muhapa umu wobva sorry, are you okay? I'm okay. Hana akamusundira akamuti what are you doing? Timarwa maimana vanhu vobva vakamuudza kuti aiwasha marwa iwewo handakatomunzwira pamwe kanga asingazviziviwo zvenai pamwe anga asingazviziviwo kanai I think Ben Bo majekazondinakisa pana bo akabva ngopata kangodaiwo bhangoti love yakaoma guys. I love his face. Dzakabva ngopata ndakamugwira tsitsi yekera uyu ndakamugwira tsitsi bo apedza ndaitanyasa kuona kuti vakadanana sei jesu pandake pasangana chemistry kana chilightning kana chilightning zvekungoshinyepedzera kuti zvakambopota zvadarika apa bo waizama but maybe ipersonality uyuyu yamarwa ndemwe youtuber wokukinya ndomfollowa inini anoita zvinhu zvinondimotivate hake besides love life yake ikoko kwakusi kumotivation kwangu ndakakukoniwa ndouku kwake uku kwekuvaka uku marwa amotivata vanhu vakawandisa sterek vanhu vakawanda dhayari ukoko dhayari kona tv but vamwe vakatoti ngaiende vamwe vakati aiwaisa muda vamwe vakati wakamubata rafu you never know dzevaviri donesa Shema hanzi bo akambozviita as well hanzi ari kuphilippines exactly then akamutiza andirwazvona so musikana ngari wrong asi bo anakokwana akamusiya akastaka marwa guys kugara muphilippines for like haana kutoita 7 months here 7 months akaita 7 months hanzi ndiriko then apa futi abvazoripita same thing kane mai wabo anga ine era munhu uya apa akuuya kuzogara kwaaisenga akavachitamaekera mavhidhiyo aimbosengaekera mugomo chimboexercise mugomo andinomboiona vhidhiyo yaakaita ndinomufolowa maiwe pane vhidhiyo yaakamboita akasenga mugomo akapfeka majombo achipinda murwizi saka ndozvauruda uzonoita waenda kumusha kwekumusha unotsiga unogona kutsiga mugomo here unogona kutsiga mugomo here ini ndikada kutema hundotema okubata gejo ndichikoniwa nei ndinotori vhandavhanda kutoti uko ndisingasiyi futi mabhamu aisha unotikomenta ainigejo andirigonini aitravhela
Uyu marwa anotravela guys, kutotravela kwete kukumbonyeba. Exactly. Anotravela kuenda akaenda kuPhilippines, akaya Thailand, akaenda kuSouth Africa, kana kuTanzania, akaenda kuchimoko vakakwenda Mozambique. Mexico akaenda as well, akati akambokwenda. Maybe ndikapedza Zimbabwe ndichaenda guys, pane kanga mufeske kumalawo kakambondipima but akazondiekeri. Ndinoti ndakazotravela. Give me a tour, my friend. Kaka kandaikudzai kuti aidza kutailani guys. Ndakamutiza ndikati ndosekwana naAlex iyoni. Ndikati Wanakumalai wakapfupi kaka. Wanakumalai wakapfupi kaka. nice. I mean, guys, oh my god, ndakakana kupa update. Kari nice guys. Kakazovakaimba manje ndamekada kufollow story iyo ndikambokudzai yekamupeske kumalawi ke. Kainditi shero. Why? Kakavakaimba kakachigara mugavhmendi asi kakavakaimba kakanditumira picture zvanzo akakandinditanzokandiramba asi ndakavakaimba ndikati done. Kakatonditi Wakakarambirei kapfupi ndakatoita sestory time. asi kudhara kani wakaita zvari pamwe musati mandifollowa ipapo nyaya yatodisili tho guys. waramba iye wakaramba futi anonzani musvibe uya uya yanga vari sekuru Goroshi avanovaziva vakatombouya pamalive vanovaziva. but Shema unowanza chamari hanzi Goroshiba yaiva manikname ataipa tichinyeya neshamwari yangu anonzi Alexio, saka tainyeya tichinyeya pepe. Hebron, Kampala. How are you? Ndep Chema. Tiribo akutombota mutorishona nesenemu zvei. Finish. Zambia. Indakareba wana. Indakareba wana kuti kumapfupiseko. Zviri sei? Musha kuri seiko? Ndiri bhoko yanonzi ani ari padivi musikana uyu? Anonzi Ariana. Ariana, uri sei Ariana? Ariana. Ariana. Zipo. Anzi kupi? Kumba. Takungezi. Kumba kwa mama. Kuti kungezi. Kungezi. Ngezi marondera ngezi ndizvo nonzi mondoro ngezi. Mondoro ngezi. Ndakambokuuya kumondoro ngezi. Ndakaziva ndakatomboona ipapo. Gore ripiro? Kare 2007. Ndantoriko. Ndokwamuri. Ndowandindizvo, ndowandoroshandira. Otherwise kuri sei? Hakuri nani hako. Ndati mandipedza rasi. Ndasikada kupinda palive but ndasaguma ndapinda. Handikamufisike kuMalawi. Wakati kafisike kuMalawi ndakati hai. Apa mumwe wangu ko arikureho. No! Guys, ndikuzei nyaya ikei hamusi kuiziva. Nyaya dakuiti gaga. Don't judge me. Etika ndezvekuti patatiri kuThailand, chikoro chedu chachine chimwe chikoro chachiri pasaidi but chaizota mafunctions akabatana. Saka ini ndakatanga kupedza masters yangu, handiti ndapedza masters yangu kamufesi aka mwari andiregerere mufesi uyu akazoita sei akazouya
after ndapedza but atiriita mapresentations ataiita ndobva kuevent yanga ichase ichiitwa pachikoro ndobva tadhumana nevanhu vepati next school up ndobva kamufesi kake ndatokokaonawo mufesi uya ndamuonawo handiti ndamuonawo fesi ya handina kutaura naye hangu but handinazoti iye atondifariro indengokwanoseka mwana kadiki ndozvakaitika ndozvandaiona maziso angu handina kutozototi age wise muhombe kwanditori ndasiti handizvizivi pakutaura but atozoudzwa no mufesi yakutsvaga nhamba dzako but ndikati kamwana keke here veduwe zvanzi aiwa kasi kamwana munhu iye atori maneja kubasa kumbi kumalawi ndikatoti but kwandiri maziso anditonge kamwana kadiki diki ndo zvandaiona kamufesi kekebva kaezoenda kunetherlands kanga risonesa hei zviri sei yesi muri bho ndoakatotijena kutaura kamufesi keke kaenda kunetherlands takaramba chingotaura nyaya but handinamboda kuti ndinge ndichiratidza kunge ndikuda kuita interested because in my head the first thing impression yandakaita yekuti ndaiona kunge kamwana hainambobvira yabuda ndakabva ndangoramba chingomona kunge kamwana saka pairamba ndakuramba chiadvance tingoti saka nekamwana aka ndokaitei nako kamwana kadiki diki kakadai akasodere but ndokuda kuvigira mapresents kubva kunetherlands akatouya nawo zvecho marika akatotivigira mapresents ndobva auya kusiti kwataiva nemapresents but paakabva kunetherlands handizotanga asingaryi here kana kuti chakaitika akatodzoka atoita times 3 kutoita katikatiki handizivi kuti chicha chaitika nemwana uyu ndobva hani muna zvakanga mufesi kanombobuda akatiti keke makaziva katikitikiso kanobuda kaintaneti pakanobuda paintaneti katikitikisowo something like that saka akadzoka ava wese indikatoti kuiwe ungori right here chichichi akatotaura kuti kwangu akaoma wati ndobva azodzoka saka iye manje anongoramba achindibatira zvekuti iwoka wakanamba asinda nechi ndaneimba but nditokaiti kanga ari kamwana kadiki kwandiri ikako ndobva vana alexio ndobva ndamuti iwo alexio ndakazomuudza kuti iwe ndakavigiwa mapresents emunhu chi indine zibhodhi guys guru rakaenda mudenga umu zizijaindi saka ndakakaona ndikati ndakatoti azitobuda ufamba padhuze naye bhozi vanhu vabasa kwedu vakandiona achifamba padhuze naye vanofunga kuti mukomana wangu yasi mukomana wangu aitazofamba muofisi kuti takamwana neboyfriend yake vozitangondiseka kuti anganikamga mukomana kadiki diki saka ndaifamba ndiri uko iye ari uko babva ndatoti chichokwira bhazi udzokere ndatosvapezi naye bhobho then alexio manje ndobvachi ndakuzomuudza nyaya yachoni akati seusinaundira ndikati uzondiseka wai vanhu ise vaizondiseka kana kutoti patikaenda nodya lunch ndakameka sure kuti iye atungamira vandamuti danogara apo ndopadanogara ipapo akakanyanya kuita kamwana kadiki kwandiri tachokwadi kanga kanyanya kuita kadiki but angatori muhombe kwandiri paage chaipo anga ari muhombe but angangorioneka bhodhi kadiki iwe akashora bhodhi pindura tinze mubvunzo wauya pindura tinze nditori network guys kumalawi nditori network I'm not even joking guys every achievement yaanoita anomeka sure atitendera mapicture ndatenga mota pane pakatenga mota akatonditi chero ndakatenga mota ukandiramba zvako dai ndakatokuroora so aukutinzwisisa handikwanisi kumuudza manje kuti unoona manje chiri kuitika ka anonditira anonzi apipiyo here kanonzi kachike handiri musori hana kushata hana kuipa handiri kuya nhema but kwandiri first impression ndongoona kunge anikazira nadhai something like that izvozvi ndato malawi nditotaura chimwene abwira muchitotaura chichewa pachimwene
ndatakati kuperekedza ende kutoenda futi nemuchato ndakaperedza nemuchato futi mapictures emba nditori nawo guys, vakatovaka 9 rooms dzidzi. wow vangomirira mami naishema saka akaroora here For the meantime asati andiudza kuti akazoroora, maybe paacharoora achandiudza futi kuti ndaroora, but the last time akamirira zvewo akamirira anga akareba guys, ndaimiramira nyangwe zvikanzi vabereki vanomboti wakuenda ikoko ndofunga ndaitsika madziro kuti maya but sadai seriously up to now ndo zvandinongomuona like ona apa patikaenda out ka mino kuti paaidya pepe aidya ndo zvaiita tichidya lunch zvifambisa sei muromo munorira guys, musadera mana, but patakangopota padikidiki dai hamundemupa fertilizer ndaingomupa ndotoenda kumalawi. Dai izvozvi nditori kurekera kumalauko ndichototi blantire ndichitotaura unoti guys sit down, ndiri landlord ini mukuziya nditori landlord. Ndakutoti ana bhuti Hebron munoyari ndinokugarira paairport, ndakainvite kumalawi utozoendazve unoona ndichaenda hangu guys, but ndinoti ndikaenda unoenda nadhai unongoti dhai ndakutsvagira shamwari toenda wakaenzanazve musadera boyfriend yangu guys. Guys ichagumaya boyfriend yangu ndazonyatsona kuti guys panapa ini ndigerire kumalawi totanga tomuti sweetheart unenge usisina choice ipapo inobuda here guys. pakufamba mufamba muri 3 nadhai pakufamba zvokodzai shamwari yadhai zvezvinzi maine vana vavo maine matwins avo Shema vanhu vanenge vakutaka vana ende mai vacho igiant, vana vacho vadiki, ndofunga vakafanana nababa vacho. pachimalaweni munoti mukadzi wanga Zambia akandikomenda musi uno akatondikomenda ndakati kaposta pastatus pangu ndine Zambia manje ndizamira kuona mapictures andandimunda ndakasunga amai mwana handisi kuvhura mastatus evanhu musi weFriday ndakavhura hameno zvandaita ndobva yangoenda kumastatus amai mwana kwakunogashirwa nerino zinyoka ndiri kutotya izvozvi saka mastatus ndakatombomira ndinotya ndikangozvifunga ndonoti but Zambia vanoti chipenda chimwenja chilenja chitenje inga muri vekumalawi zveshuwa imi mutochitaura nditone passport yekumalawi saka mutori muvakidzani wangu kemi chitenge inonzi chii chitenje akanditi hey your chitenje looks beautiful on you ndikati thanks waiziva kuti chii manjere ndakungoti Zambian what else ndakabata mbambaira maoko ungati mbambaira looks nice here hazvii But you guys gamatoita ndifunge something. Maybe I should start being nice
in the house Kumalawi. I've got a car in Malawi. I've got a house in Malawi. This dude has been on me for like what, 3 years. Ndakatoka chimba guys. Anokuda. Go with him. Baibai yangu ndakavakirwa imba. Go with him, Shema. Kama kutori multi-story house huko. No, hakuna. Mati. Itakutumira mazambia akazara kauko. Really? Ndikazoita attachment nayo vanozonditsamwira akambozonditsamwira pakandivigira mapresents vabva kuekera kuattachment dzavo dzekunew zealand kunetherlands ndarezva kunetherlands ndokavakaenda nditsamwira haana kumaclaim ake back but unotoona toti munhu anga atofunga kuti zvaita agara achindibvunza kuti wakandirambirei hanina answer. Haibudi zvokumanya. Because unenge uchitya kuzomurwadzisa, unenge uchitya kuzorwadzisa mafeelings ake. But answer unayo. Ndinozoenda sei kuMalawi? Unoperekedzwa namukoma Hebron. Zviri sei? Ndiri kwino, muri bwanji? Muri sei? Tiri bwino. Tiri bwino. Handitombonini. Aisi. Dzidzirai. Chero muri sei? Ndiri muri haiteri. Ndikuda kuita ndichichidzidzira umwe manje nenda kugona. My Kampala looks so beautiful. Wow, thank you. Imi matone vana vakugona muri banji. Bye bye. Alright, bye bye. Atambofara, bye bye. Samapsoyena nichipinda. Guys, musati. Aiwa tikubva bye My Kampala. My Hebron Kampala. Yes, no. Ndiri bva muri sei? Nazwa pari kutaurwa chichewa ndikachizventuye. Bye bye. Iribo, thanks, hey. Right. Ndaseka sikana. Ndazwa chichewa ndikunzwa mutaura chiMalawi ndikuda kuzodzidzawo. Unachigona here? Ndinonzwa zvimwe zvacho. Mama wangu ndiye kuMalawi. Seriously? Unochigona here manje chiMalawi? Indozva muri bwanji, muri bwino. Sima izikisadza. Ana gogo wangu achitika vanga vasingawanzotauri inonzi chichewa. Vaitaura tumbuka. Saka tumbuka inonetsa. Saka inesikambozvinzwa inengoninakidzwa pekutukwa chete kunzive choka iwe nafuna kukumenya. Saka ndizva ndaitongonzwa izvozvo kuti kumenya kuita sekurova. Saka unomenya nokurova? Seriously? Ndokumenya. Ukanzi ndokumenya. Ndikumenya. Havati ndikumenya here? Ndikumenya. Ndikumenya. Alright. Mana guys ndakupinda mu 2 hours guys data rangu ndofunga rasawa ne 2 ini. Ndiseva ndisevhere mangwana. Ndozoisa mangwana fana utopa. Ma? Tambofara. Papa. Ndakuenda guys. Tambonakirwa kana tamboseka. Papa PM unondiudza kuti uri kupi wewe? Right. Akufriza. Hanzi ndikupi? Handinozvinzwa. PM akufriza. PM dzoka. Adzoka. Akutaura. Ndiripo network rudwana guys. Lu South Africa. Alright. Manje ndoziva kwari rundoziva kwari. Tichauyako tichaita road trip kuya kuSouth Africa naShema. Mboda kuza kuSouth Africa. Toyo kumushaye kuSouth.
Muuye please, muuye musarege. Road trip to South Africa, manjenjenje. Munenge mune maliters manganekudira every time. Jesus. Aiwa, road trip kake ndine bhazi tokwira chawasarira tokwira iroro rekusouth. As long you pay for me, Aiwa, as long you pay for me, I'm in. Toenda kuSouth Africa, toenda kuJoza Musanzi. I'll be coming from Malawi, guys. I'm like, Hakuna shortcut uri wapi? Hakuna shortcut kaMalawi South Africa kutoya nekuZimbabwe kuti. Saka mimi makutoflya mai mwana pari pamuchati Malawi Zimbabwe South Africa. Mungashika mane mamota. Mema kutongoflya. Uri mani, uri broke. Landlord ku Malawi. And you can't wait. But andizozoti travelere. And apa pandakuto mukanga mwazarake. Ndichitendekwa kutravelere. Maybe I'll be traveling around, you know. Kana ndenda kushanda ku Ministry of Agriculture. Mema ane prazi. What on a farm? Agriculture, guys. And I think if I decide to go with that person, I'm for media. Pekuita say, Gare sit down huko. Ndakumuna maita say, hapo muone zachose. Tenda kumuzuma, Todaona bela. Amoni. Ndingateta secret wedding. Ndingateta secret yangu wedding. Asipa mapicture emchato ndinoposta ndega. I'm joking. Yo, okay. Ndikutavuke. Shamwari yadhai. Toda kutoiona. Shamwari yadhai. Nechida kutoiona. Guys. Nasi Shema. Wandinakidza Shema. Guys, bye. Anapinda huyu. Try more. Try more masika. Try more masika. Oh my God! Manjenjenje, guess who is here? Guess who is here? Adi pinda mubox. Adi pinda mubox. Adi pinda. Admire box. Box admire. Ndoda kuudza imwe nyaya, pinda mubox admire. Pinda mubox admire. Ndokuudza nyaya. Ari kuya. I don't know who that is. What else we have? Admire pinda mubox, please. Wona, sister Eunice mabudikira kuona Admire. Jesus. Nakavacha kumatoro vese. Admire pinda mubox ndokuudza nyaya. Admire pinda mubox. Admire pinda mubox. Ngatimuimbire kani Shema. Aiwa kana demand kuda munyingira. Try more. Gatimba uye anofarira zvekuimba kandi vana moyo. Ana moyo chirandu vanoda kuyemerwa. Admire pinda mubox. Kuti data rangu haripere, guys. I want data rangu, guys. I hope haripere, guys. Few minutes. Dzakukwanaka. Yay! Manjenjenje. Vari pano zvavo manjenjenje vari pano. Kuri kusekeiko? Kuri kuseka china handisi kuseka si uri kusekei? Nothing. Hi, Admire.
uri kuseka chii? Usazondirasa zvadhimai apinda mubox. Tokurasirei chii? Handimbokurasirei. Kana wakutanga kuseka izvozvizvi ini ndiripo ndisingazotokuseka. Handiseki, ndamandona ndichiseki here naye manje. Chiseka, chiuyi chindiudza tiseke tese. Tiruseki. Ndiudze tiseke tese. Shema ndiudze tiseke tese. Saka ndaakuchema. Unoziva kuti nhasi ndozuva rakafa. Nhasi ndozuva gore rapera nhasi ndopakafa baba wangu saka ndaakuchema. Oh, sorry. Ndosaka uye kanhasi ndosaka tikuseka. No wonder when there's a 1 hour 45 minutes. I knew there is something, you know. Wanga uri kubatanidzira benonzi saka ndinenge vari chiya zvanzi yako ndisamaita ka. Oh, usamaita zurai murugare. No wonder why 1 hour. Sekuru vadhai. Sekuru vadhai. Inoziva kayo manjiji. Nhasi ndozuva rakafa sekuru vadhai. Ngavasuri zvamurugare. I admire is coming. Ingauye sure. Katomumirira. Nyare mantione nditasitonye munhu wangu kumaliwo wengi. Adhimai handiti atotanga kuti toda kumuona. Adhimai atoti anoda kumuona. That's nyaya munhu wangu kumalawi. You guys don't want to see this guy from Malawi was saying that he wants to visit me, you know. Yeah. Yeah. I had to go and bath it in a phone in my bathroom. Excuse me. Tirege kuseka zvedu. Adhimai kuti kunyanya kuti arikunyanya long rope guys uya kani manzi. Ne few minutes dzake. Adhimai ukazotanga company unongonipa zvako few minutes break ndichienda zvangu for minutes hobo akadai so. Wangonditi go for few minutes break. Cause your few kwakuitei? Ndiripo wangu. Asi uri kuitei? Ndiripo. Waunyadzogara zvakanaka. Manje, don't pinda. Manje, I see what you're trying to do here. Don't pinda. Waunyadzogara bro, kunyatsogarisikawo zvakanaka. Upright, pane umbokaita kakurarira saka pawakunyatsogara zvakanaka. Okay, I got it now. Really? Manje, ndiwe. Sorry. You don't say. Sorry, Kani, sorry. Maybe one day ndofana mbomuunza panapa. Maybe muchatozonoti he's a nice person. Hey, you know what? I actually told people about you. Like, this is a guy I'm into. Dine crush yake. So, Tangopinda totondoshamwari yadhai. Amuzive dhai wacho saka she said boo. Dhai anomuziva. Amuziva angatongomuzira pamaprofile picture maybe. Dhai. Guys, changwani manjinji takuverenga maminutes mangani. Tosonyara. Maya mamine few minutes dzako dzokwana nguva iko chiuyawo zvongade wangoti hako zve1 hour taziva. Few minutes. In the few minutes wakamirira dzinoreba ka ichi. Ichiona mata yekuti zvoni uyu yangu yekeri. Dhati rangu risapera. Ndaya pana ripa 5 MB kana kuti 5 gigabytes. 5 GB. Pindurwa nevari comment section hama ndingatokurasisa. Muri wifi. Chiwa kwazvakuinda iwe ukauya gokwe ndichakunyima pokuvata. Handikuratidzi dzumba kwasa pamukuru vangu ndisabhuku kugokweka. Saka tokunyima pekuvata. Because ndikaona munyina wavo ndinenge ndatoo muumambo munonzi muchi muusabhuku ndinoenda kuchoni. Manje ndiba mukuru baba kava siba mukuru ndiba mukuru baba mudhara. Kuvana vavo achingoti ndimanjenjenje.
Tongokupai mombe yocheka ukama mombe yewhite. Handisina admire 1 minute. Mombe Yeah. Cheka ukama iwe sabhuku ane ukama namambo here zviri handifungini sabhuku namambo hazvina ukama ka. But handidiwa unozondirambidza kuita zvemedia. Sabhuku haana dhiri. Vanozondirambidza kuita zvemedia manje ndienda kusheoti saka indoita sei bhozi ndo kwandiri ndichiti kubasa kwangu ka. Shamwari yadhai inozvida here zvemedia. Tisati tatsanya kuti amukoka angoti rebe iwo kambicha. Kudiwa akadiwa, it's just his height. It's unfortunate varume havapfeki maheels. Amana unozoti was bed is ka ndatokanganwa zita rakuti anonzani. Kunamba dzako wakatisevha sani sashoti handazivi ndakamuti Malawi. Shoti Malawi ndiyo wabva Malawi ndoziva ari mufoni mangu ndakangomuti Malawi saka ndakangomuti Malawi because aiwa kana zita rake riri rechirudzi unongomuti iwe zita rako rinomborevei zviya. Ainzaniko zita rake mufesi uyu ko uyo haazive here anonzani anonzani mukomana uyu ani Alexio shamwari yangu. Muziyo. Alexio ndimakambomona pepe yauya nemukadzi wake kuti tinowanzirana. aiwa mubvunzo kuti zita rako rinomborevei. Ko paFacebook chichi hapo here unoona zita nhaye asi kana ungatadza kuzivawo ndakatomubloka ini. Zvinozonotanga kumani bloka kana mozochitaura nyaya makutravela from Malawi to South Africa woti ndakambokubloka ndikadini shuwa here zvinoda here naivedwe. Sister Eunice, how you? Sister Eunice, titambire mauya mau. Mauya, titambire antimaya mau. Mauya, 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 mauya. Mauya cliving. Titambire chirandu zvaonekwa. Makadiniko. Sorry nekunonoka pane kwandiri kumhanyira kuenda saka ndazava ndikangojoina live ndisati ndagadzirira ndapedzisa kugadzirira zvotozonitorera time. Aiwa zvaonekwa. Chikuru masvika. Tendai mwana wamai vangu auya akandibereka. Sister Eunice zviri sei? Upi inini? Sister Eunice ndepi yenyu? Zviri sei? Hapana kuti sei manje. Ndiri bhoka njani? Mora mwana wamai vangu Admara. Sister Eunice muri sei? Ndiri right mwana wamai vangu zviri sei? Shema mwana wamai vangu uri sei? Estipo. Tingangosaririrawo ka. Shema mwana wamai vangu uri sei? Zviri sei? Hapana pachipo. Tingavhairirwa. Mai guru manjenje. Vari pano ndeipi chirandu zvekuti 1 hour 53 minutes ndichimuentertaina. Roda kuombererwa izvi. Matogona bhozi ndichatokupotsa. Ndaizochema sei ndakuzoona chimunya ndona aizve ko province yakasara ikauya nepoistainda. Ndatoisa message vanhu vakutooneke wakaunzi ndakuenda munhu anga achiramba kutiratidza munhu ndikati tiri kuda kumuona. Zvamatouya kudai at least mukambojova pamwe togona kuwina. Zvimowineki kuti timuratidzwe
Bhesika rakangonaka kuti chero rikataura munhu asiri serious rine kakuvhundutsira so. Saka mukangotaura kuti toda kumuona iye anogona kungovhunduka tobva totorara tamuratidzwa nhasi. Pane tu vanhu vanogona kumuwini. Mhofu nakumbi. ivavo wataura. Saka vanebveka vatouya nhasi tingatorara takutorota. Kuti vataure changwa. Avo ndo vatingatonyengerera kuti vaite kuti tione avo. Saka chitoona ikaye yekutamba because toda kutonyatsotiwoka February. Amasawi zvinoita ndiwana kumbi. Vaudze henyu sister Eunice. Zvinoita. Saka taurenda navo nhasi pamwe tingatozara inogona kukontinya mangwana nyaya yacho kana vanhu vacho vakashabatika manherano. Mangwana inokontinya. Tingatozofara tiisaka matama pasi tatoziva. Maya guys, zizita. Hata ndimuzizita. Daidzai mhofu. Daidzai mhofu. Tupinza bhiza nditi mhofu. Aiwa, vasati kuchiri masikati. Aiwa, wakandinanaira. Masikati ayakota tunaidzi. Aiwa, vasati varara. Havana kuenda kubasa ere. Varipo. Havashandi usiku vanoshanda masikati. Handina kuvaona comment section. Because havanotomboona notification. Hatisati taisa petition vakangoudzwa vanzi Chirando vari kutsvaga vanouya mhofu. Guys. Vateksireka iwe. Chirando mapiwa weki to do. Togona vatsvaga izvinezvi. Invanotouya. Oh my gosh, manjenjenje. Don't admire 1 second. Takateerera. Ndidero vandoona nyara. Unoona kuti zvandakakudzidzisa uri kuteedzera here munin'ina wangu. Wanzwa Chirando vachinyatsobvunza kuti ndiri kukuchengeta here. Ndonyatsoona kuti ndakakudzidzisa tsika kuti dzichiripo here. Chiita toni. Dzimwe pfungwa dziri kuHoland Road kuMalawi. Achaziya paamire kamwoyo kari kuda zviruma chimwene. Village admire gays. Oh my god. Okay. Tavhara maziso. Nizeve gays. Zviri sei admire. Handiri boy nezviri sei kona chipo wekuMalawi. Malawi kuripo. Kuripo zvedu kuMalawi. Roja wekuMalawi kumba kwenyu. Malawi hatidi maroja cause mune muchizondishungurudza. Ndanyatsa kuti vanhu handifile. Ndinoita kufiliwa and then she make a short pampepa pandaisa sticker rakanzi my house. Nekapendwa nepink. Colors are different. A pink chaiwo anorepresenta Shema TV. Ndobva ndanyisa pasignature kanzi Shema TV pakona. Ini mukangoni paroom ndinopendawo black and white. Ndongoti pamusha pamanjenje. Exactly. Unoda room kwedu sei? Kokuroja kwakangonaka. Iwo wada kuenda kuMalawi sei? Pamwe kune zviwanikwa kuMalawi toenda takawanda. So unondiperekedza kuenda kuMalawi? Zvichibude. Zvinobuda here kuti iniwo ndiperekedza kuenda kuMalawi. Does that work? Unonoti culture. Culture my food.
Unoda kukauchirirani kumalawi for me? For why? Safety. Unonotosvika zvakanaka here? Aiwa no. Pandinotosvika ipapo pandisingadi zvoku tinonge tichitaura panapa chete. Asi ngatichimboona shoti wacho. No, you can't. I can't show you. Why should I do that? Mutwini wadhai. But Hebroni ndo zvabona vaHebroni but Hebroni ndo varesvesa oneko zvine zvavakuti guys maybe ndio soulmate wangu wavo kutodereva izvozvi ndotombomuvhidhiyo kore nda kutombondikapedza ndombomuitira video call mangwana ndomutsira ndichiutsvaga ndichimudza kuti do you still remember Thailand? Oh guys, we used to enjoy lunch together but taiva 16 meters apart. Taitoita social distancing before dende ratanga taita distance. Weird bodo. Guys. But anyway, I'm happy to see you at my it's actually my pleasure kudhumana nemashemari ese zvavo vari mubox. Vamasawi ndo vachazwadziwa. Ndapinda mubox kudai. Vamasawi vachaguma vacharwadziwa da kuvashainira. Admire makamona here. Yo, by the way, vanhu vobva vanogara chikuvhunza comment section kuti where is Admire. Vanofunga kuti unogara kunoko wachanzi wakasangana naAdmire here. Tikati no, Admire anogara kuAustralia but kana akasvika kuZimbabwe tinongokuonawo kana paMarket Square. Ndosvikira kumbare, unotora kumbare. Kwete kunokurirwa mabhazi kumalawi here. Kumbare futi anowanikwa mabhazi kumalawi ndofunga mazungu ndo guys. Munondiresera zvinhu zvangu motanga kuti mose tatopfeka madhende paindaneti musikana havazozvinzwisisi dzotosiiswa basa kumalawi kune zvigureka uko kunoitwa zvigureka hapana madhende ambosvika tichitaura zvimwewo zvisitomboisiri izvozvo vanozondirambidza. hati takadzikama dhontwari takadzikama tinenge takadzikama asi ukatituma zvaunoita dhai zviya tobva tati ndozvitaura hanzi dhai uya nemvura dhai ita chakati dhai dei wadai tobva tazofumura zvese manje tongoplaya vhidhiyo takanyarara. Anyway, guys, ini ndataura 2 hours guys, ameyodhatsira kunga nari chirimo but anyway ndakuda kuenda hangu live yangu. Totenda tawana mukana indi ndatozoiextendesa ka ende zvanakidza kuti ndapinda mubox macho mune vakuru hanzvadzi yangu ava vanogara vakasimbisa chero ndisipo mukatoona ivavo maonini. Sure. Wazvinzwa kashero kana ndichirwara ukandiona usasuwe zvako Admire ndienda miririra dzinza nyange ukatenderedza maziso chero wazvinzwa. Vanomirira dzinza rese. Ndomirira dzinza. Ndikanzi ndafa afa. Tanaka ari uri kumuda? Tanaka anondinakidza. Tanaka munomuziva here Adzimai unomuziva Tanaka? Akatozoziva mwana wanzvadzi yake. Chero dasana. Ndakazozivana Mr. T. Tanaka is my man. Tanaka ndizvo manje Rega ndimudedze ndimupe foni mira. Alright. Tibatidze night. Munhu akanyatsogara akarelaxa. Ndatobuda papa. Ona basa. Mwana ngepiko? Nhasi yaamandeka kwenyu? Avata. Tuya ndisina TV kana kuti dzimai TV kuti pasaite manhenge. Dzima TV. Uyo Shitanaka uyo Shitanaka. Snacker salad. Snacker. Dzotanga nekuzengerera.
Tanaka is always smiling. Uripo. And tiripo. Undanda kusuaka. Tiripo. Uripo. Unoti. Azi? Tanaka. Yeah. What's up? My little nephew. I'm good. Tanaka. Tiripo. Sekuru havasitsvaga muzukuru, muzukuru havasitsvaga sekuru. Tinogobatana. Waudzwe kuti tinombotaura vakuda kuspaya vana vanonzi manjenjenje wavo. Yes, Tanaka. Tanaka and Awiti. Why? Family affair. You want to doctor when you show na somewhere. I mean, it's kind of hard though. It's kind of what? It's kind of hard because I'm kind of forgetting how to speak it. Oh. Anzichi. Zvashungurudza mukomana. Atauziweni. Ine nchibvunza Shema ari kuti okay, saka ndiyo ndiri kubvunza kuti anzichi. Forget. Can't forget akauya. Asi forget akauya. Lero Tanaka. Ulichaka baby. Tanaka iwe. Makarima ere. Nah, chumbo snow. Oh. Saka murimi kana uchisnowa. Nah, it will be way too cold. Snoro ane chando. Yeah. Saka muchari marini manje kana kusinga chasnowe munozori marini. I'm not too sure. You taura neshiona neniwe uchimbozamirira. Okay. Saka munozori marini. Muzhisha. Saka shisha muchari dyarini. Musam. Kuchibage, saka mukuma kutodya chibage here ikoko. Nah, what's that? Oh, kombambaira. Kombambaira. I don't know what's that. Uzembambaira. How's the mabura? No. How's the potatoes? Yeah, no, I know potatoes, yeah. Oh. Saka mbambaira muningina wema potatoes ngoti mti brother na brother. Akavhura mazisi Africa. Yeah. Auskonizwa. Ukonizwa. Ndati zvoni mapotatoes nembambaira ndi brother na brother. Okay, I mean, I know they're like some sweet, they're like different type of potatoes, like sweet potatoes. Wow, shona yacho inenge yakuevaporate. Ndakanondinakidza. Sister Eunice ariko mama wako ariko pichiunza mama titorere mama. Kotina ndio wakuvuka panza. Chero. Tina. Ndionzotara na Tanaka. Mwacho. Ndawi. Ndionzotara na Tanaka. Tanaka ndinotaura bhuku. Tinashe anogona kutaura chiona zvake but anonyara zvemakamera. Uyo akamira apa anotondipa saini yekuti no. Ndiwo asatambouya panapo uyu. Akangouya akahwani ndofunga uyu Tinashe. Atokuda.
Tinakazotambo anoti tinakandiya nouya pavu anoti atora shore inondisipaka. Tanaka ndiyanouya tinasha anonyara uyu. Tinashe ukuru. chero unomoto. Uya anogona kutaura shona tinashe. Tanaka yakuita ichienda saanozo. Tanaka anosiya kuita kupindura kwakuita kuchimunetsa dzimwe nguva. Manje paachadzoka anenge asingachatombogona nawo kutaura shona. Kungosikoita madhays kuZimbabwe anojaira. Anojaira nditi iri bhoga izi ndakuenda 2 hours 10 minutes. Alright, Shero. Iri bho atmaya. Mwana wamai vangu tozobatana kuseri. Tichimboronga nezvachipo kuti anoda kuita sei kuMalawi. Ziso mariona here iro sister Inisi? Ndariona, iro. Ziso rangu rarivengo wariona, ayeye wariona. Wariona ziso. Ndakarati jeke kudaiwo so. Kubatana zvedu kuseri mwana wamai. Uchauya rini kuZimbabwe? Uchauya rini kuZimbabwe kuno? Iye zvine ichiri kutorecognizwa sehotspot hashande. Ukauya ikoko unotoziva kuti unotombovharirwa. Saka ini ndichauya rini kuAustralia? Uchibva futi kuhotspot anenge ari ma1. Ndinobva ndapinda mukwarandaini. Kutombokwira ndege yacho watombokugumiza kuuya kwacho unenge wanamata chaizvo. Tinouya nechikepe. Kune unavarire inhai Shero? Kunoona adzimai. Yei. Ndinotanga ndaenda kuMalawi ndonopedzera neMalawi kana watoenda Malawi hazvichatonetseka, kune rusero, unongonopiwa rusero. Watotilebhula, you labeled me. Why are you labeling us? Ndikutaura zvinoita kuti zviverengezwe. Asi iwe ndiyo. Unopiwa rusero wesa paDHL undosenzesa rusero iri. Ndowe. Aiwa kana sha. Tinoenda kuMalawi. Visa free. Yes. So tega ndange ndaroorwa neMalawi wangu. Pindosa yakushanyira iwewe. Nerusero ka. Aiwa nendege. Muda never. Ndingatoti handichate kana zvakadero ndinoenda mukoti ndinoiswa ringi ndakapfeka 2 piece yangu ndopedzera nazvapera. Why? Tinomawana mapicture chete. Malawi wangu. Ndotomuudza kuti hakuna photoshoot. Makamera emuZimbabwe akafa. But imi munozongoitawo enyu kana munoda kugara muchiona mumba menyu? Anomaitisa kuMalawi kwete muZimbabwe. Because ndikamaitisa muZimbabwe choni vachamatora ndozoita sei? Pane tinozongolika kubva kuMalawi iko. Ita unoita tigozongoheka mauyu ako. Mwaone mapicture acho anenge achitogara malaptop make. Gatone tinozodefeata technology kusvika papi. As long as matongotora picture ikatongostowiwa somewhere chete. Zvatoita. Kwenyu kuri kungoda kuona munhu wangu. Kuda kuona mutwini wadhai. Imi zvinokubhenefita ichi. Atichida kungoona zvine basa rei. Toda kungoona. Hazvina benefit, hazvina kana benefit kana 1. Hazvina retirement salary. Tina instead hazvina benefit. Saka musienai nazvo ka. Ndongoenda nemunhu wangu ndakangoti zii. Akapfuta achifarira makala ari bright. Muona manje. Saka kuda madziro anenge achinja mukangoonawo achinja. Ibva mazuva ndamuMalawi. Don't ask me. Yellow. Madziro ayellow kana ered. Yellow kana pink kana chikoko kusaidi ukoko. Ibva mazuva tichiona akaenda.
wakazviisa paspotlight wava munhu wevanhu, utori munhu wedu iwewe. Saka whatever you do, Hapana secret dzaunoda umboita zvako. handisi kana mbozviramba, ndiri kuti ndikamumalaweni kangu handiti white wedding, handiekeri, handitombi kana akati ngatiite photoshoot muzimbabwe, ndo pandamuudza kuti makameramen ese makamera avo vari kuti akafa. Asi kanozongouya kakuzimbabwe, munoonekwa muri mese, kachauya kakuzimbabwe. Handifambe nako. toka influenza kuti ukadyirwa muhomwe senzunguka, chenjere kungoita murume wezita. Zoti kanousona zvoti unonzwa bhata iwe. Handizati mai hatyi akazvipita kundisona kana uda kuonerwa pane mazee vanhu. Ipapo unenge uchijibirika uchibuda ziyo uri pamberi uchiti ndikutamba kubva kangoyo muzasi kubva kati ndini murume wake. Kanongosiko kubata kachitamba newe, kubata kuya kwekuti vanhu vanotoona kuti vana vamurume nevakadzi. But ndingataura zvidii, jokes aside guys, future anayo munhu wangu uyu zvake, ngoti zvake waita kuri aiyo kunoendwa kunongoendwa kwakuendi kwere kunoendwa. Very nice guy, he's very nice guy. Atimbodi kunyeberana, jokes aside, he's very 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 nice. So good for mbata to you want to not wakaroora ndichatorwadziwa maybe. Chingoroorwa naye. Chingoroorwa naye. Mwari, it's not everyone who is supposed to get married. Ndiri pakusapota vanhu vanenge vachiroorana. Oyo unongosapota. Asi usazoita zvakare. Asi usazozobatikana kana aroora. Ndinotobatikana because ndakatadzwa maproperties patinenge ichiri love here, kana tinenge ya love of the property of that house. Haisiri love. Ina isisiri love. Wangoda 9 rooms dzakaoza. Zvangozara kwese kwese, munhu ukatoona atokuti ndokuda pane chaatokudira. Kana isiri mari chiripo chete. Yapa chine chiripo. Iye kutokambena nemaproperties kutoziva kuti unogona kusamuda but ukatoda maproperties. Iye chaari kuda ndiwe chete. Kuchizoibudere rudo rwacho. Hanzi namamazuka love grows. Kana vafunga kurodza mwana vanotomusimbisa kuti kuchimudhara ichocho uchazochida zvako mwanangu, ingoenda. Taura hako totoenda pamwe achazosimba, pamwe paanenge akusimba anobva areba. Unomubikira anosimba. Vanorya sadza kavo. Munopedzisira matongofanana, matongosimba zvakaenzana. The more yamune muchigara mese, the more yamune muchifanana. Ndofunga ndine ndichispoiliwa, ndichinyatsonzi udei ndodati ndakaenda kwakati, but don't worry. But ndakafita kane rough foot at the same time. And serious. Ndikutakuzai kafita uchiki, ndakafita kutomutswa Malawi, ndozoita sei otanga nditomutsa ndirimo zvodadaita tiri kunyika isiri yavo. Ndiri kukonayo ndimhangarira kuna maelders, ndikasora ndagarirwa pasi, ndozoita sei? Hakuna kusema mazimbabwenzi takazara kwese kwese. Kwese variko. Ukangoridza mhere uchiti mhai wewe unotozoshamisika kunzi waitwa seiko. Vanhu vakutouya vakawanda kubatsira. Wotoshamisika. Apati akandinova ndinogona mudzosera, ndinosungwa nepolisi yekumalawi. Akudzosera kaunoka ungadzosere dhai here, unewo tongorova. Pane pachiri kudzosera ivo. Chiri kudzosera utongokarova. Kanenge kanonetsa. I remember ipapapo handizvi ndakaita sei akatangotondita kakuda kutotanga kundipopotera so tichienda kundodya lunch, and I'm like what? Iwe chimunhu chitukutuku doti ndiudze izvozvo. Mangu ndakanyarara but
kane nharo nekupfupika kacho kane nharo kanogona kunditambudza pamberi apo. Aiwa. Dainzwa shona shona left me handitoka why me. Chero akazvinzwa handiti hausichaziva zita rake. Handitorizivi ritononzani. Handimuzivi guys. Hapana chandicharimembe ndakatomusevha mumacontact ndakamuti malavu. Sene maasi makuda kupa munhu senemusisa isisi kusimba manyora kuti piri neivi makuda kupa munhu senemi. Ndine shamwari yangu aibva kuMalawi, senemu yavo yake yanga iri Piri. Ana Mukanya. Anga ari Piri. Matoti pai homework da kutonotsvaga zita raro ndabva panapa kuti ainzani. Nei Mrs. Stembeni ko uyai kupi vamasava varipi? Ikanzi kana bhanda. Guys, masekera ndikuti hasi right guys. Musadere mukomana wangu guys. Don't give that to my boyfriend. Guys, I don't think kuti it's even bhanda. Kana mwale. Pamwe mwale. Vana kamwendo. Mwendo ndomuvu. Handisi kuziva kuti ndomubvunza sei kuti zita rako unonzani ndarikangamwa. Handichaita kuvhunza kana usingatoziva zita rake hapasina kuvhunza. Ainzaniko? Zvakaramba. Zvaramba. Admire nagatume tiketi ndatumire tiketi. Ndoita nei shangu akatumira tiketi ndoita nei. Indi munomuzimbabwe hanzi kana muri kamuzu mangwana ndikava nasenemu ndinoya chikuudzai hanzi kamuzu. Nombofunga vanhu vanozomuendera kuinbox kuti iwe what happened with Chero. Nda kuti zvitsvaga zita rake ndakutombomuitira video call nomuti hi how are you ndechimusekera kuti bo sha when are you visiting Zimbabwe? Oh my god. Asi pakuzobvunza zita paichaita kuvhunza. Iye andofunga kuti unomuziva pamwe. Problem yakaitika from the word go ndakamusevha ndichingoti Malawi pandakangonzwa kuti pane kamufacebook Malawi kakarimo muauditorium room ndeke kuMalawi kaibvunza nhamba pandakumusevha ndakati Malawi from that day handitozivi kuti anonzani from that day. Zita richavhunzika. Rotoda kubvunzwa. Ndakuda kutovhunza vamwe vamaive navo. No, anga asingadzi nemazimbabwe. Mwana ndotoziva aiva ikoko handitozivi kuti handiri kumuziva here zita rake. Tokamubhuloka kuFacebook tose kuti iwe friend vanhu vandakabhuloka kuFacebook handitozivi kuti vangani nditosaswedera naiwe ndinototi nhasi weseka ndinovata ndiri paFacebook mangwana ndigovata ndiripo ndichingotsvaga chete vakawandisa kuti maindians maekera ivava vasingazivi vamwe magosti vamwe machii ndakabhuloka nhobu personal account yangu guys ndakuendeni sise unit. Totaura mangwana ndikaseta data ndikasaita data rangu panapa ndoenda kumbonotsvaga ndimbosevha isusu kuno kwasata nemawifi totojusa. Alright. Saka 2 hours unojusa inenge yakawanda inenge yakakura sei and handitombozvinzwisisa hangu zvemadhata chero wakatsanangura handikungondozvinzwisisa. Niko zvino ndakuzvihwisisa pane munhu anondiitira zvake mumwe mufeso pakonapo ndiye anondiitira saka ndinongomuti andiisire inenge iri 4,000 that's $40 yaanondiisira inini muekera mangu then kana kunditengera data re 4,000 ini ndozotenga inopedza mwedzi
haizopedzi because ndoita malive nekuuploada kakawanda saka haizopedzi like ipapa pendakaisaka nhasi pandacheka kutora kuti ndizoita live yange yaisarwa 5 gigabytes kubva mwedzi uchitanga kusvika nhasi saka ndinobva ndazotopa futi $40 ndoisa ma40 ndo inotondigarira like $40 pamwedzi kind of but inini handisandambopedza mwedzi ne$40 ndinodisaka 2 pamonth. Okay. Saka ndatoziva timetable yangu kutoti baba kunaita around 3 weeks. Yeah, around 3 weeks because ndozorova malive nekuuploada kana kuti ka4 nekumbopostawo zvakasiyana siyana saka haizopedze mwedzi ndorova about 3 weeks maybe after 3 weeks ndojusa futi chikodero but wo kana vakazovhurawa ndichazombofambira zvewifi. Okay. Yes. Saka chirara uchitsvaga zita radai mangwana toona kuti techi ndatsvaga but ndakafutambudza iri siriro akafita kunditsamura but ndakafita ngomubvunza kuti ndakafita mozo ndakangomufita kumudza chokwadi kuti sha unozoti now I don't want to lie ndida kudza chokwadi zita rako ndarikangama unongodaro hako ndoudza chokwadi zita rako ndarikangamwa waiti unonzani. Alright, tobatana mwana wangu admire tobatana later. Chikutonedzai guys. Inini ndisanda kurara 9:15. Charara alright ndifonera. Bye Shero. Bye. Thank you. Atambotandara. Alright. Sister Eunice. Kick from the box, Sister Eunice. Baba say, alright. Anzi. Second of good. Anzi. Tell one vakati zvonitambo dzakabiwa saka ndosaka tisina wifi kunoko. Vanhu vazhinji vakutodawo wifi but tambo dzakabiwa. Chazama futi kuramba chingofambira. Vezoo vakati havasi kuisa kunoko. But chinotondirwadza kuti shamwari yangu inogara pamusoro apo mashops apo akaisirwa zoo but I'm not saying vakazongochinja from Norway. Saka kutomboshingirira nezviripo. Hanzi Anovdeki can get Wi-Fi at a reason. White one squeeze or Avondale, you can get Wi-Fi at a reasonable price via Whitel one. So kuti tell one asi kuti kusaidi kwenyu kwacho newano vachiisa here handizozive. Ndichazvifambira futi zvangu after lockdown. Ndichazvifambira futi. Niona manje ndichazvifambira nyaya dzacho ni ndega manje. Iripo my guys ndandiende tambotandara guys 2 hours 27 minutes. Yo guys. Guys bye. Ayo Frank Muvimbi wabva kana uchikomenda waifana kunge wapinda udhara guys ndakuenda bye bye good night see you tomorrow.